Mama ndakumboenda chikoro. Wakuenda chikoro? Ko kamu yemusoro? Ah, bvudzi rangu riri kumbopota kuti ndomboona chikamu. Ko bhutsu? Naye wakuenda nemaslippers kuchikoro? Bhutsu dziri mubag nhasi tiri kumhanya. Oh. Eh, kana nhasi mukanzi dzokerai kudzimba ka unovaudza kuti mama vari kuuya nemari mangwana. Usazodzoka kuno kwanditi. Alright. Ehe. Rega ndinovaudza. Iwe Mazhera. Mama. Nhasi ukurumidze kuuya pano pamba nditi. Usauye nguva dzako dzo dzedze dzauva kujaira kuuya mazuva ano mwanangu. Handidzidi nguva idzodzo. Muchingobuda kuchikoro kumba. Hanzi Alright. Ehe. Usakunonoka kudzoka kuchikoro. Ko kudya uri kumbodyepi kwewe? Mazuva ano hausi kudya pano pamba. Handisi kumboona kuti chii chiri kumbotora nzvimbo. Mazuva ano ndiri pafasting saka Neusiku neusiku nhaiwe. Ndiri pafasting ndakutoenda. Ah, zvakaoma zvine mwana vedu we. Kwai ndiri pafasting. Fasting rudzii kuti munhu anofasta neusiku neusiku. Nyaya yekuisa mafoni panhingirikini pa pavibration. Hallo. Eh, muri sei? Haina handisitombori bho zvangu zvachose, handisitombori bho. Aiwa, muri kudhuva kundinyepera. Eh, ndiripo pamba ini. Eh, asvikai mwana aenda kuchikoro. Asi kundinyepera manje kwamuri kuita nezuro ndakakuti mundigire kachicken. Imi hamuchandigiri kachicken kaya nemadomasi. Moti ndodyei? Oh. Eh, muite zvekukasika. Eh, plus nhani ndichida ka 20 dollars ka. Eh, ndati ndoda kukavhira kavhira zvandoda kukavha. Plus landlord akuda mari yake. Paudiwa 40 dollars yerent. Eh, apa mwana ndatomuudza kuti school fees mangwana inoenda kuchikoro ka. Anoda kubhadharirwa school fees mangwana. Ehezve. Ah, it's okay. Plus musakanganwa ka futi. Handichisina hupfu ini. Eh, hupfu hwashomeka mumba umu. Ah, unogona kutongokwana nhasi chete. Mangwana chaindoenda zvinhu zvainge zvatodhakwa. Ah, imi muchiti muri kuendepi kana ndisina chinhu? Eh, uyai nezvinhu zvakakwana bambo. Eh. Ah, alright. Ah, iri bho. Eh, plus mazai ka tea mukauya ka mhani mukuda kuzodzokera makuseni. Ndokubikirai ka tea mouya nechingwa nemazai. Nedovi. Yeah, alright. Ah, iri bho. Oh. Eh, pamunopfuura nepaya padhuze nepamusika pangu paya pane mari yeraundi inoda kukandwa. Nhasi ndiri kukanda mari yeraundi. Saka mundikandire ka 30 ipapo. Handitorina kana start izvezvi kutoti ndoita sei. Pakudiwa mari yeraundi pana mai vaya. Eh, mai Julie. Ndovamunosiyira. Eh. Haiwa iri bho. Hapakanaka. Apa yakudinhawo. Hey, kana dziri idzi dzi idzi ndo dzisingatobudisi mari zvadzo idzi. Idzi chapungu zvacho. Ndida kumuti kudiko. Ya. Hallo. Eh, ndiri bho. Ah, kumba handitoriko. Chero kumusika nhasi handiko. Ndabuda. Handitori kunhamo. Eh, ndati ndiri kunhamo. Ndinotodawo mari yechema izvezvizvi apa satete ndoshawawo chekubvisa panhamo nhaimi. Eh, ndodawo mari yekuti ndiwanewo kukavhara kavharawo zvinenge zvichiitwawo nevamwe ndiri panhamo. Iwe unongoda uri kungoda nezvangu chete asi zvekuti ndibatsira kuti ndibhadhare mari iyoyo yechema hausi kuda. Ndiri kuti ndafirwa. Sauda nditaure ndicheme here pamberi pevanhu vanhu vachizvinzwa nemanext door ese achizvinzwa nhaiwe. Aiwa iwe shamwari handidi zvekushandisiwa newe kaini. Ndiri kutoda mari iyoyo yekutokavhirawo zviri kudiwa kunhamo ikoko. Hayi zvimwe ha dzimwe dzawakutaura dzangano idzi. He? Shamwari ka ndinoziva kukutonyarara kwese kwandinenge ndakaita kweko hakusi kupusa. Hakusi tombori kupusa kana uchitondiona ndakadai so. Line iro riri panoperera apo manisainira ipapapa. Ungosaina apa kutopinda basa. Eh, basa riri matopinda saina ipapapa. Munodzidziswa nama Mr. Mudzongo. Right, it's okay. So chaizvo. Hapana pamboda kusaini. Ah, aiwa zvakwana dai so. Pari kuti. Unosainwa. Apa pasina pari kusainwa. Mapiri paya. Right. Mawebsite enyu matora. Chinhu chekutanga panapa kuda tsika nehunhu. Ndochinhu chekutanga muda tsika nehunhu kunzwisisana paita era musaone mumwe munhu uyai muneni. Iye anenge amakuwa. Kana paita era anenge amakuwa saka izvi ndo masaizi atinawo panapa amataura ndo abva yakadai so. Saka ndo zvamene muchipfeka pano basa renyu panapa ravepo. Saka ndoda kubvunza kuti koi mukaita makuwa toonani? Aiwa, makuwa angu ini ndeyekuti iwe ita basa, iwe ita basa, ita basa. Ndo makuwa angu chete, handipinde mamuri, handina nyaya nemi. Aiwa, pachena. Mogona kuzoita Aiwa, makuwa. Aiwa baba, ndokutendai mandipinza basa katapinda. Aiwa, pandaka baba. Nebaikai, umarichengeta. Saka aya Ino size, ma waistcoat. Imbopa mukono zviki. Iye anozakwanisa kuofisi yekuseri. Saka regai tipinde. Hatinozotaura papayments. Payments manje ka murungu wedu isisu anogara kuDubai. Saka papayments yakasiya atipa isu topa munhu mari zvisiri mapinda nhasi. Pay yawakomana yamusvika maundopinda nhasi. Kwasara 1 week chete asi mobva kutambira. Hatisi dambudziko. Pay imwe yakakwana. Hakuna inozonzi inozouya yazoya kuseri. Asi kana paine chakanganisika chabiwa chaita sei zvese tomira ipapo toona kuti nyorai zvafamba sei. Zvikava mumaoko mako tombomira kupa pay tichazoongorora kuti zvafamba sei zvinhu izvozvo izvi. Ora zvinhu zvatanga kubiwa nekuuya kwangu kwadaita. Kwete. Zvakabiwa zviri mumaoko mako ndiwe unazvo. Aiwa. Paunopiwa unozvisainira. Apa unoda kuti ndishande. Shande zvakanaka. Saka regai ndomuratidza. Tatenda baba. Ndiye mudhara wedu wechidiki. Hey, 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 hey. Ah, imi. Mukuda kutotanga makativhundutsira pabasa penyu ipapo. Ndiye mudhara wechidiki watoshanda naye panapa. Mutatosvika paground. Ndo pagraft pachona watongobata bata ipapa paari kuzama kumboita order pamapuranga anga akangozara zara apa. Apa tomaendesa ipapo. Aiwa, ari kungorongedziwa. Exactly. Aiwa. Ndo madhiri achona. Mudhara wechidiki avanonzi vakachongwa. Ndo vatakushanda navo panapa. Wakachongwa. Kwai ndini makachongwa ichokwadi. Tisu. Ndini wakachongwa. Ndini makachongwa. Ah, ndafara chaizvo. Nesu tikufarawo. Handiti ka. Mandiziva ka. Munoziva. Ah, mudhara mauda kundipa basa ini. Munondipa basa rekukuzivai futi, ndapiwa rimwe basa rekuti ndizive basa. Ndopiwa basa rekukuzivai futi. Saka makachongwe ndo basa redu tichisaita zvatiri kuita pasimbi idzi dzechida kuitwa order order kutsvaira Ah, tsvaira. baba manyaya kupaita rafu rafu. Pabasa pandangoklinwa klinwa mune chiro nepabasa penyu. Ah, pari kutokliniwa vanga vachitotsvaira vatozosiya mai manje mapuranga vachigadzira mapuranga. Hazvisi basa takarirowa manje. Valley manje. Vanotiziva paGolden Valley paipai kuti tinorowa. Takazviita paGolden Valley. Ya, tinoshanda Takatoshandwa nepawo. Vashanda Mudhara musada kuforoma vanhu zvenyu. Uyai muite zviri kuita vanhu. Kwandaita zviri kuita vanhu kana. Come on, come on. Ah, tatoshanda manje. Tine mudhara wechi? Ane mudhara wechi? Mudhara wechidiki. Mudhara wechidiki. Madlero. Shopu shopu kaiwe. Unovesa moto ungura wabvirira kungobata bata mukati momo. Unofanira kuita chopu chopu kaiwe. Bosi kwandiri kuenda ka. Ndofanira kuita chopu chopu. Vekumachagarika uko vanomukira kuseni seni kunohodha apa enda nonoka apa odha yangu ishoma. Mahelo angu akashota kaiwe. Akashota? Ah, akashota aya. Wakaisa kupi mahelo angu? Hauna kuti udya mahelo aya? Ndoziva nezvekumusika kwenyu here zvamungatengesa? Wanga usingazivi ko wakaenda kupi? Tiri vanganiko pano? Ningotiri mama, ndingaziva here? Ah. Apa mabhisiketi achona akaboka. Pese pandongorongedza ndinongowana zvinhu zvangoboka. Apa mama makutodya ka. Ungaregere chiko kudya uchingobora mabhisiketi angu. Bora ndozana Ah. zvekusiya kwenyu here. Ndozokupawo ka ndozokusiyira nokuti ilaki kutokusiyira kwacho. Madlela, zvandinoda kuita apa ka handiri kuona ndiri kurongedza zvinhu zvangu ndakuda kuchibuda kuenda kumusika. Ndindodzoka zuva rovira. Ma6 6 ndopunguva dzandodzoka idzodzo. Saka baba vaye vakauya panapa vanowadza kuti ndaenda kumusika. Baba vaye vemadomasi. Vemadomasi vapiko ndakatovadhilita kudhara vaye vaya. Baba vaye vechimota cheblue vaya. Baba vaye vechimota cheblue vakauya mukadzi wavo akazokupopotera vaya. Zvinei newe izvozvo? Uri kuzvitsvakireiko izvozvo? Ndangoti ndigare ndangotaura. Indati vechimota cheblue vakauya ndovane mari ndovane keshi vavo. Zvizhinji izvo usazvitsvaka uri mwana mudiki iwe ingoteerera zvandinoenda kuudza ini mai vako. Unozvitsvakireiko nezera nazvo. Haitosoda vana baba vanototenga vanotori nemari chaizvo. Kwete vana baba vasina nebasa rese vanongokupai vana kuti muchingonochengetesa vana vana sekuru kumusha. Iwe ndichakurova iwe. Ndichakukwatura. Utaure zvaunoziva zvevana zvevana vasivanin'ina vako. Nange vari vangu vandotoda vatori nemhando yepamusoro ka. Ani? Vana baba vacho. Unomboda vana baba vangu ndati vechimota cheblue. ivavo. Zvimwe zvese zvinhu ndakatodhilita Ndo dhilita vandiri- mufoni mangu hamuchisina. Ndo vandiri kureva zvekuti vana kudii. Iwe kawe ndozvandisingada handidi kuzvekujairirwa. Unofanirwa kuteerera zvandenge ndichikuudza inini mai vako kuti baba vaye vechimota cheblue kana vachinge vasvika unovaudza kuti mama vaenda kumusika. Eh, vanditori nemadholasi angu ipo paya. Ivavo vechimota cheblue vakakupopoterai ka mukadzi wacho. Ndati izvozvo zvazvinei newe mhani wechiiko unoda kuzondibhowa manje. Ziva zvandiri kutaura, teerera zvandiri kutaura. Manje ko vaya baba vaya vanonama mapoto vanoda kupfuura nepano. Vachiindepi? Vachipfuura ka vachinama mapoto. Saka kana apfuura achinama mapoto zvinei neni izvozvo? Handitovadi ivo vaiva ndiri kuudza kuti zvimwe zvese izvi ndakatodhilita. Inini vandiri kuudza ndivavo. Vechimota cheblue. Eh, panotone vamwe ivava manje havasati vaziva panapa ndichavauyisa panapa uchazovaona. Vechimota cheblue vakakupopoterai avo. Haivavo vane chibhima ivavo hameno chibhima chacho chakanaka chewaiti so. Ivo vachazouya panapa ivavo. Makutosiya vechimota cheblue. Vese vanokonekitana asi ndiye Nemama. Ndaita varume vangani kandimi. Haa ndati izvo ndisada kundibvunzisa zvina nebasa rese iwe ndakuudza zvandakuudza ndizvozvo mhani iwe. Uri mwana akaita sei kwewe? Ndiri kubvunza ndiri kuhamba kuti vechimota cheblue vewhite. Ndozvandisingade izvozvo. Vegas kozvino voti kwa vemadomasi. Imi mama. Vemadomasi ndiudza kuti ndakatodhilita havatomboi panapa vakatouya chitondibvunza ka. Utovaudza kutoti mama ati havasi kuda kutombokuonai pano. Utotaura izvozvo. Utosunga wifi usatombovasekerera. Ndaro mama anogona kupfuura ka futi nepano. Ndaro unhu akatouya ka utomudza kuti atoisa huni dzacho ndiri kutoda huni dutu rehuni ndiro randiri kutoda. Hatina huni dzekuesesa moto mukati umu. Ehe, kana akasaiwa nehuni ofunga kuti tobika nei. Anofanira kutouya nehuni idzodzo ndodzandotoda. Mabhisiketsi aya wosara uchidya sezvo uchingoboora boora ose. Eh, mamwe ozoendesa kuchikoro. Regai ndigovamhorosa vechimota cheblue vaya vamazotaura ka vaya. Eh, zvogara unovamhorosa ko ndopauchataura navo usina kuvamhorosa here? Eh, ndivamhorosa ane mukadzi akakupopotera ivaya. Ndichakurova ndikakudzokera uchiramba uchitaura izvozvo ndokukwatura. Alright. Ino vakomana ndotokushuvira kuti ka tishande tese zvakanaka. Vatouya panapa watouya padzimbe remari panapa. Ndandiri paGolden Valley apo ndobva paGolden Valley paya paya nana Bhanda tichididi. Pandayamuna mukado Oh, uyo Bhanda uyo. Eh, Bhanda Bhanda vandai. Oh, uya uya Bhanda uya. Alright. alright. Ana baba ipa ndobva ndazoita zvekutengesa huni muri muka muchitenderera nehuni chididi saka. Unoti anga atori mahwani. Ah, mahwani chaiyo chaiyo. Ah, ukati mahwani haiwa. Hamazero chaiyo anga ari mazero. Iko zvino zvave nani pano. Handi apa ndatova pabasa. Pabasa ndapa basa. Watova pane pabasa manje. Problem iripo manje ndeyekudai so. Padheni pandachigara ndichitengesa huni pacho. Vangozunzawo ndasiya basa. Bhozi izvo ndatochipaka chingoro kana ndamanya kwakandiuye kuno. Alright, alright. Ayo ndozva ndatova nemahwani pamba pekugara. Wagona mwana mai, wagona mwana mai. Pekugara manje ndopachanetsa. Pekugara ndopausina. Ah, pekugara ndopachashupa. Mino mudhara wechi. Aiwa, apa panetsi. Zvapinda basa kudai soka. Hayi kubereka nkuri yakukuta. Kuti ujane anguzi kubereka. Ndokuti uwane chi kushanda zvesimba ndokuti uwane chi chikafu. Ukangogara maoko hapana chinouya wakagara mufana wangu. Majaka zvankofu. Kukuta. Waona manje kubereka kupa kuti ukute ubeka boti kushanda zvinokonzera kuti udi uve nesimba. Wozomuka makuseni une simba rako womukira pabasa zve haikona zvazongogara maoko haikona kukala mavoko ukakala mavoko takwe chisika pe achirike uri kuda imba yekugara. Ndosaka ndati munomu indogara muno mukati umu handitika imba haingambokunetsi mupana wangu manza mambure handiwaona manje kokuta kushanda Ane saka manza apa ndiyani apa? Manza mambure zvinenge zvichireva kuti watoita lakika wapinda basa zve. Apa kwasara chi kwasara kuti imba yogara iyoyo yauri kuchemba nayo. Sure. Basa ratova pagraft. Aiwa zvakanaka aiwa aiwa chiboto Imba yanzi zvakanaka. Ndowabereka achanguzu angoakuta haikona kulilekerera handiwabona manje kwete kuti wabereka mulombangu wabereka kwete kuti wabereka achanguzu mulombangu ukuitira bumi bwajunzi handiwabona ikuchitira bumi bwajunza kwete kuti wabereka achanguzu ya tatuyandipe kukala mavoko. Tatura ndajunza. Tuchitira bumi bwajunza ikuti tuzoponeka poto mubumi Ndokuti chiko. Zvinenge zvireva kuti tinenge tichida kushanda zvesimba chaizvo chaizvo kuitira mangwana kuitira mangwana kuti uzogarawo zviri nani mune vamwe handiwabona manje ndo zvinenge chireva izvozvo ndatsanangura. Ini mudhara chandinongoda kushanda ini. Ini zvekujata jata izvi kaizvi. Zvogona kundivhiringidza. Usati wamuzwisisa. Ndaona chiboto. Usati wamuzwisisa. Ndajunza kukala mavoko. Tatuyandipe kukala mavoko tiyanda kuti tubereke anguzu hatidi kugara maoko takangodai sekugara kwatakaita uri kushanda here izvi vaidi wakagara saka hatidi izvo toda kuti tidi tishandewo zvesimba kuitira mangwana kuitira junza kuchitira junza. Saka ndakutoshanda zvinhu zviviri ka panapa ndakutoshanda chirudzi nekushanda basa ka. Aiwa. Ando mabasa randowamubvunza kavakaenda chiboto. Mupano wangu. Varume foromani kubuda kwaita uko isusu tichiri vanyowani toda kuti tiwanikwe tatoita sei tatoshanda Pakashata. Foromani. tatotoshanda Tubereke nyaya dzakanaka idzi. tubereke Saka mudhara mati munondiwanisa imba here imi? Ehe ndokwanisa imba mupano wangu. Imba ndotoida. Ndotokupa ndotokupa ehe. Handikatongwana imba zvizvo. Aiwa imba iripo haiketi. Saka totangira papi? Pane waya idzi dzoda kupetwa dziswe. Apa dzoda kupetwa nani apa? Nesu. Wona pamukuto. Tatova pabasa. Handi mato. Wona tova pagraft. Ndafunga pamukuto ndinofanira kupeta waya ka. Aiwa tese. Alright. Tomboratidzana ratidzana. Uyu mwana wechikoro ndokuno here kana kuti iwe une mukomana here? Anoziva kupi? Pa-Seventh Day Adventist. Wo. Saka ndini ndega zina musikana kuno. Haisi tambowanawo here? Atubereke tubereke byantumwe Atabereka ndiana. tubereke abo tubya tubereke. Tiyanda kubereka izuva riyakuenda so ndarimvipe zuva rirokuenda zuva. Apo zvatoita mwana. Mvura kana isingabudika. Takutoita madhire. Utarira tipaipi utarira tipaipi zvazida mulimo utarira tipaipi. Pipe yakasungirirwa. Yakasungirirwa paipi. Yakasungirirwa paipi. Masara sei? Kumanya napa. Aiwa Mudhara maswera? Ya, tinokubereka. Aiwa uyu mukomana uyu ndiyanda kuti ndimufundise kubereka. Tubereka antu omwe kokuti zinthu ziyende kabutu. Tonse twakazidza kubereka ka. Taku akazidza kukala pe. Ava vanenge pane type yemarudzi akasiyana siyana. Saka vanenge vachitaura kuti mimi wakanzwa vanhu vaya vanobva vanzwa futi. Saka mutauro uyo mufanira kuti muchidzidzisa mbijana mbijana. Unoguma makutoitaurawo futi mutauro uyo. Zvinzizvo. Mbuti unokwamba ngekuti tukatubereke kabutu. Tiri kubereka ka. Hanti mwabona mai tiri kubereka. Kavhire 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 zvanhasi muchakasa unozorora nhasi. Pane vanhu vachida kuenda kunoona mutauro. Ya nkokuti ziyende kabutu. Makasika kuti asi kunozorora. Munoteera chete chi mudhara wechidiki. Akachiziva basa redu rese. Munoona chimudhara zvatofanira kuita isusu ka. Tofanira kuti kana iri nyaya dzelanji ka. Tototi palanji pa. Anu wakalansi beni we. Wakalansi kuti yeni usagare pasi. Ayo uri munywana atenga kugara pasi. Anga agara pasi na. Aiwa ndinogara zvokuti ndagara ka. Ndaingotara pabasa ratiri kuita iri. Basa unorida here? Ringori kumucheta ayo sorry sorry mudhara. Gara upasi. Kumbira uregereroka. Wagara mahours akawanda ipapo. Ah, ndakuda kunge ndagara pasi, ndagara kunge ndagara pasi. Utakaransi shamwari, tuberekera antu omwe shamwari. Kouti zinthu zikaendeka bodi. Ndiripo manje ka. Kana ndisipo manje ka basa rifambe zvakanaka. Eh. Saka ndinoda kuti ndikaona soko tozoita kunyora report kuti manje tozoshedza mukomana kuti uye kuofisi. Basa rinoshandwa Hanti wapona. zvichienderana nekutambira kwako kwemari ende kunodzidza kune wakasvika vari. Hanti wapona. Ndozvakaita basa. Mwedu waitwa kuofesi loko mulimu yako mana. Office time kushanda kushanda kune munhu. Ulamana mulimu twakala Asana ideki. kushanda kushure kune munhu. Haipa moto ndiregere. Mangwana Haikona kukhala pei. akauya mutoenda kupi? Kupramti netipa ikuserukwe iyo. Hanti uli kumwe. Saka zvino manje basa rinoti unotosimudzirwa Hanti uchienda uri pane kumwe. rimwe zvichienda mberi Handiti muloko. kuoneka. Handiti muloko. Eh, Ah, Eh. mabasa ukangoona anonoka kukusimudzira unongosimuka wega. Aiwa, asina mu- Aiwa. Wazia. Handi ya sure. Nga ngatubereke pano. Ngatubereke pano. Eh mupodzi. Osimudza tega. Ah musebenzi uli kaboto uyu. Tubereke Ndara. balombe bangu. Tubereke. Mudheri menyu muyame makandikanda mwemeka. Imba yenyu iri kuvhinza yeye. Iri kubvinza futi. Amene unoza pamusoro pebe. Amene zvinhu zvinongoitika itika pamusoro paya. Kuninzi chakachitika manje. Imvura iri kuida mukati manje. Ah ah. Eh. Amene kuti chii chongochiwa. Ndafunga manzi machi makonzo akamboita tsvina. Okay, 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 okay. O muri mbeva wena, muri Eh. mbeva. Huh? Muri mbeva, mune mbeva ka. Eh, ndizvo. Imbeva ka izvozvo zviri kukonzeresa. Teke mvura katididza pepedza because apa pasina nguva. Apa panoda ngozvitengwa 1 2 1 2 kayo kuti timbonowana chekubata. Hapana kubatika. Koye mudhara andati andipa madhoredhore enhengere. Kwanditi madhola mwapiwa. Handisana ndapiwa. Ah, munopiwa handiti mapinda basa. Munopiwa madhora okuda. Ko mungararama sei? Anditeke mvura tidiridze diridza. Tekai mvura varume. Amuteke mienda madhodha, amuteke mienda. Ini ndinotevera ndindokwanisa kuvhura matepu acho here. Handi handi makatora migobho. Eh. Mai mukasara makuti Mai mukasara muchiti motevera mai. Tiri pamwe chete. Tiri pamwe chete. Handisari, handisari. Usamatosara kaimi. Mamatoradza mauda kutosara. Aiwa, ndakuregera nzira kuti utungamire handidi unokuziva kwatiri kwedu. Eh. Ina handina problem. Ndini foromani. Zvese unonanga nini andikona. Sezvavati uri puromani kozvino apa zvamanditengera zvacho hapana kana drink anyway zvizvo zvangu ndangoti munditengere. Saka tatadza papa. Ndotoda mukomana atiandiroora chaiko ndiyo ndotoda. Undaramba kuroora Nayo shamwari. Kwasatopedza kusunga apa. Handina kutopedza boss, amaswera here boss. Taswera, waswera sei apa? Ndoda vanhu vandichashanda wakachangamika changu. Mudhara wechidiki. Ah, kuri sei? Naye mudhara wechidiki. Uri kubva kupa? Eh, ndiri kubva kumba. Uri kumboenda kumba. Eh. Uri pabasa. Shuwa cho. How do you are you? Mazuva ano ka. Nditaure chokwadi. Ndandawa kudo. Saka mukunza muno munhu wako kuti iwe manya umetsera umwe mbapa basa mane mudhara wechidiki. Enda uchidherera iwewe. Ah, sei uchidherera? Ita basa apa mudhara pada kugadzirwa gadzirwa apa. Naye kumana. Vanhu unoona kana unoona unoona vanhu vanondijairira kana ndisipo so. Ndasiya ndati vanhu vaya vanenge napa. Toda kusvika kuofisi uko. Handiti? Todzoka mai manje. Ngatipaite basa apa. Vanondijairira unoona. Nditoda zvekutola mari Mari ye- chaiko. Ndazva ndatokutaura handiti ndiforomani pano mari inoita tsokuita. Ndokumbira waka 2 minutes. Nyaya yekuti kana ndina mai ka handifariri. Sorry boss, sorry boss. Ako muri ku ai manager foromani vari kukudai uku. Eh? Ah pakashata foromani vari Auya. kutsvaga irafu. Auya. Akachipopota. Ah vari kupopota hanzi mamuri kupi chichi ah isu tatongovhara. Ah mudhara wechidiki anga akutokutsvagai iwe. Vambula zanzi. Akutobva kutokutsvagai Ime kutokuteverai ipapa. Ah, Ah pakashata. Ah ndi ah foromani vakagumbuka izvezvi. But mandine mavaudza ka ndaenda kunotsvaka chingwa ka. Ah mai so tatotuma mudhara wechidiki kuti inotevera kachongwe. Ndaricha kuchijana bhasikoro mudati muzirome ndazomva muita machisa. Uye kuti ndijoke mpo ndazoto ambo ndabona papa abaforomani. Mai ino zazondigambira bya kuti ya. Muita Muti mwana chiko kuti mudhara ndo unonoka kuzviwa muti chiyapa. ndiri kuti apa munhu mumami tondigwadza. Nenyaya Ah, pari kutaura. matsvagwa ah matsvagwa mudhara. Apa mai ndaenda kutenga chingwa ka. Mai dhora chingwa ndazotengera mwana ka something. Handimaona manje, handimaona manje nyaya dzenyu vakachongwe. Handachagudii manje kani apa mandikavhira kavhira but vona Saka todlei? Alright, takukavhirai todlei. Apa mudhara ari kupopota. Samuti tomutorera mabhisikitsi. Aiwa. Amumureka ari kupera Hai papoto pamabhaisa zvinhu pamatenga isi kutoti paona ndiye atotenga izvi. Hauna kani ndaizoti kuti muri mondikavha kani mimi mondikavha. Tokukavhai, tokukavhai but nzara izvi zvichaita sei matumbu haana chini tawani kushanda izvi zvigedhi ratopera iri ratati Samuro samuro ndotorera mwana mabhisikitsi. Ah, mheno motoita plan ndara. Kwangosara apo chiri parakadzamugwa nemota. First of all mungotanga mangonoona foromani monzwa kuti ah but ah ndozoti nyaya yakanyanya but ei. But ai mangomudza kana ndaenda kutenga chingwa ka. Apa chingwa chacho futi hachina kuuya. Ah, chingwa chacho hachina kuuya manje. Napa zvinombomecha kana kawani. Chingwa chacho hauna. Indangodzoka. Wangodzoka wakadaro. Ndotouya saka imi zvamu aiwa imi nyaya yechingwa handiti chingwa ndokutengerai chingwa handiti ka haisi kana problem chingwa ndokutengera itai zvakanaka apa togona kutaura neuya atipe mabhisikitsi ake tokavha togona kutipa mabhisikitsi ako tokavha apa daro vakomana vari kufa nenzara. Amatenga mabhisikitsi amanditengera inini ndo amuda kuti mupe ava. Apa ndiri kuzama kuti iwewe handiti sezvo ine izvi zvanditi tofanira kukavha vakomana ava to Sonokavha zvinhu zvamanditengera mobva manditorera futi hazvishandi ka izvozvo. Kana usatide unogara wataura samwari kuti haundide ndigere ndaziva. Haisi nyaya yekuti ndaichingozama kuti vakomana ava ndikavakavha because mari iri musefa saka kuti nditore mari musefa ndichivakavha kuti Mari iri musefa muchitora zvandiri kudya niko zvino kuti matenga zvinhu zvakashata. Hapana kana dhiringi racho reku ko ndikadzipwa muda kuti ndiite sei? Ndakadzipwa ipapo papa. Pamvura hapana, dhiringi hapana. Ndoita sei? Kana zvakadaro kana musingandide munotaura. Aiwa kana tambotaura zvekudanana kurambana here apa ndikuzama kuona iwe hauna imwe 50 cents yaona here papo. Mari yangu noidii? Mari yangu moidii? Apa ndachizama kuti kana une dhora ndingokavha ava vadai so. Ah, nhaimi mudhara wechidiki. Ndoo mukomana wacho here makanditi ndikamakandinengera. Ah, hapana nezvemunhu, haasi munhu. Ndiye. Saka oyi henyu zvinhu zvenyu mudye. Aiwa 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 tora. Ai ndakuinda ndokuva Ndiri matengegwa chenyu kungodya chete. Ndiri kuva vari kuti kwai vada vari kuzvida futi zvinhu zvavanditengera. Ini handizvidi ndimi matengegwa. Ivo vari kuti kwai vada kupa vanhu vari kushanda panapa zvinhu Ari zvavari kuda. kudanana nemwi nokuti uyu mukomana uyo kawe. Mukomana akadai so. nenzara. Ah, munhu wenyu akadhakwa hapana Haana nezvemunhu. kudhakwa ndosaka anga nemari. Imi chiendai nemabhinzi enyu. Isu hapana hatingambogamuchiri mabhinzi acho haasi edu. Ndeyenyu. Mabhisvo achona iye andiri kuda kutoregwa nemukomana wacho kuti imi mudye. Aiwa ndiri kuzama kuti vonai kamudhara ka tataurira bhebhi ndatitengera kuti ringowana kudai dai iwo musefa umu kaumu makavhara mune vaenzi saka ndiri kuzama kuti Ava zvamaita izvozvo ka. Hayi zvinofadza. Imi mudhara Nokuti wechidiki hatazviona munhu wenyu akadhakwa uyo ari kunditi ari kuda kunditorera Aiwa. zvinhu zvaatenga futi. Ah, no Ada problem. kunditorera zvinhu zvaatenga. Munhu Totenga wenyu zvimwe, hai. akadhakwa hapana nezvemunhu. Aiwa totenga zvimwe. Totenga Aiwa togona kutenga. Ini handatombotora. Ndakuinda zvangu ini kana zviri izvozvo ndakutomuramba hangu. Aiwa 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 tora hako mabhisikitsi tora hako mabhisikitsi tora hako mabhisikitsi tora hako. Nditore futi mamboti apa mamuchida mari yandinayo futi. Aiwa. Andachitotamba majokes. Vanotenga vanotenga. Ndasire ndahoti kwai mune nzara. Totenga. Ah boss. Boss. Aiwa apa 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 gate apa kapa. Iwe. Ndau. Inda nditoripo. Ha? Panapa? Ah, ndofunga mamuchitsvaga kunoku chete. Uyu ndanda ndinotengera vakomana chingwa. Vakomana vava vasina mari yechingwa ndini ndazotoshandisa mari yangu novatengera. Vakomana madya here? Vadya. Ah, timu radya. Ah, timu ratoita bho. Ah, timu ratosimba. Timu ratosimba. Ehe. Aiwa, saka mani ngatibvisei mataya aya. Timaise uko. Mataya aya achanetsa. Baba. Ah. Isiya bhasikoro rako kuti ndope basa 2 minutes. Wozi kune wakazogadzira mota kuti unipatrol. Asi mamuchinditsvaga? Ndambotendera kuseri kusa manzi mambobuda. Ndafunga maenda kuona mukomana uya uya akuvharira tepi yemvura yairasika mvura musiye plumber uya. Oh, oh, pane kabasa. Eh, nhasi ndoripo handei. Kanopera fast hako. Ndatobuda nebhasikoro remunhu ndoona unodzosera. Ah, not anodzorera. Anodzorera. Handachingoitira kuti ndigare ndadzosera bhasikoro remudhara wechiduku. Nguva manje vakomana vanozoya mota ida kuti igadzirwe. Kuti itange yasukwa kuti vanhu vasazosvikawo vachiona tsvina yakadai pasi. So vanhu vasogadzira zvakanaka. Amai ndimai ndasiya ndakira munhu. Ndine makii. Makii? Aiwa inhingirini. Ibhasikoro racho ndatorikiya. Makiyi ebhasikoro ndindinawo saka ndinotya kuti ndakiya ndinoda kuti ndakiyira bhasikoro. Bhasikoro kachongwe harina problem. Hombe iri panapa ndiyo iyi. Kuti igezwe iyi. Asi ndingatadza kuita mangwana. Yobva iyi then mataisa ada kuti apoliswa poliswa. Vanogadzira ka? Vagadzire chinhu mota ida kuti iende. Ndingatadza kuita mangwana chef. Pane nguva manje, nevakomana vari kuuya manje ka. Ah, da kuti zviitwe zvanhasi izvi. Hapana kwaimbomhanyira apa. Bhasikoro munhu ane achitora bhasikoro rake. Kana pakasecurity iripo, bhasikoro rakachengetedzeka asi dambudziko. Samugona kumboenda henyu ndosara ndichiita. Nhasi ndiri panapa. Handifoni pane kwandiri kumboenda. Ndoda kuti basa rise riitwe hako ndiri pano. Aiwa, ndandichiti muinde henyu. Ndomungozodzoka ndapedza. Nemunhu andakamirira saka nemota yake ada kuuya kuzosiya kuti atore yangu iyi. Akuenda kumusha wake kwatika nhamo. Saka mota yake manje idiki. Koma ndida na vamwe vakomana naye voroba ndani. Vangofana kuita. Ah, mina ndikuvhurira dambudziko. Saka dambudziko kana akuzozviita. So, bata vazviite zvakanaka izvi. Mukati mese zvirongedzwa zvino zvine chakanaka izvi. But mai apa makutondipa basa rakawanda. Basa riri paratwa zvese zvioneka zvakanaka izvizvi. Alright. Wozviitawo Asi saka mogona kumboenda henyu ndosara ndichisota. Zvese zvamunoda kuti ndazviona kapa. Handina kwandinoenda kachongwe. Ai, ndachiti pano zvangu zvokuti da kuti basa rise riitwe ka. Ndakatarisawo hangu ndiri pana because ndimwe ndakamirira saka mukati pachina kumugara muhambi zviita zvakanaka. Ah, Foreman, apa basa handitori time apa. Nekuti hapana nhasi ndakasununguka nhasi. Handina kunge ndine kwandikumhanyira hangu tomira munhu akuya pano. Dai mambonoverenga bepa iri. Haina hangu ndasina ndakapfeka worksuit. Asi dambudziko mwana ndiye ndiripo zvangu aiwa weta hapo ndakatsogara zvangu nhasi haana dambudziko nhasi. Asi ndakanyatsozorora hangu ndakapfeka worksuit basa tingaite kumba. Aiwa hapana. Maki ari pai? Ndakatorevaka zvangu. Maki vhura kumashure. But mai foromana pa zvese Ndakasiya kuofisi aiwa sa aripo. Pati hapo. Zvisinga ndodaro so. Moza barado. Chinda mogara kuofisi. Dambudziko. Chinda mogara nechekuofisi. Ndaitoti mukagara paofisi apa ka. Zvinokwanisa kubatsira kuti ndichiita basa. Unozoita basa wakarindwa manje. Aiwa, haasi dambudziko. Ndiri mudhara wechidiki uyu kwacho. Ndianoziva kuita basa rese iroro. But manje kuti zvizive munhu one, musachafamba. Saka manje hazvizova kuti mumirira munhu one. Apa ndinochikunetsa ndasiya ndakiya manje. Dambudziko rekukiya hapana bhasikoro rakachengetedzeka. Kuinda kuti anhu auye makii makii. Hamubiwe muno pagedhi pasekiriti bhasikoro rakagara apa. Saka basa aiwa itako nhasi ndoripo. Ende wakatombozviita sinzi zvinhu izvi. Zvangoitwa na mudhara wechidiki. Asi andosana zvoda kuti ndiite musipo. Madzonga ndiye aimboita zvese izvozvo. Saka basa iri nhasi roka vakomana havapo mbokiya basa riri pere. Uye wandipa bhasikoro wakaendepi? Iwe I think unga zvoti pepe ndikati vashande half day. Hakwe vana kuti wandipa bhasikoro sei? Aiwa, pabhasikoro ka I think wane munhu wakarangana naye. Kuti vazomhanya kuzoti vazochinjana andi basa rake kuti kupi kupurazi uko. Handiti basa risina nebasa. Kune pambu yeni panozoya kuti tigadzire nhau yeloni iya. Ndokufanira kwaenda vakomana. Ko vamwe wako vari kupi ko vandisiri kuona panapa? Vamwe vangu vari mukati umu, vari kutotambira mari dzavo izvozvi izvi. Vadamwa mukati umu saka ndangomirira mukana wangu. Vatete vanga vavaudza here nyaya iya yabhebhi yekuti zvira mangwana unoshedzera? Eya, vatete ndatovaudza vatoti vakufambisa nyaya kunoudza vana mudhara chichii zvakatorongeka. Zvakarongeka. Aiwa saka bho isusu rega tiite titambire panapa. Pedza zvandiri kuita then iwewe unozouya kumba time time. Kana ndakudhenya unozouya kumba because handienda kutotambira. Toona kuti tozvifambisa sei. Zvoda kungoti zvai zvingoitwa zvipere vanongoramba tichingoronga pasina zvino. Aiwa kana wakaudza vatete tingoita zveshuwa ngazvite zvichipera. Oh, ndiwe. Saka baby toonana kumba. Alright, saka ndozoya time time. Ah, alright. Alright. Ufanane, ufanana nemi, ndochimwe chiro chandino. Maswera sei mama? Maswera sei mama? Nguva dzino. Ah, ndazobva pano ndabva pano pamurikuenda kuchikoro ndikadzoka saka mukomana ndiye azondivharisa. What she? Bhadhara mari dzechikoro manje ndakukangodzoka pano ndakutema nedemo ndakukurikita kungodzoka pano chete ndiri kutema nedemo haundizive zvakanaka inini ndakukurikita saizi inobhadhara chai chai mira uone zvako ndiuyira na 6 7 hee mabhuku hee ndandakavharirwa hee chichi chindiudza zvina nebasa rese zera rako here Uchandiona zvako. Panapa patodya rinopisa, pano ndo pasingatodya rinopisa. Ndakuratidza kuti nini handisitwe izvozvo. Handambokura ndichiita zvakadai so inini panapa ini. Ndichingobvisa mari yetrip. Hee kuno kunodiwa mari yetrip. Hee kuno kunodiwa mari yechakati. Hee kuno kunodiwa mari yechakati. Ndichingobvisa, ndichingobvisa, ndichingosafira munhu ari kuona 6, 7, 8, 9, 10. Panapa ndichingoshandisa panapa. Manje ndinoda kuratidza kuti ini I come from zaka rinopisa. Ini I come from zaka rinopisa zveshuwa. Ndakukaratidza kamwana kakaka ndakukaratidza vachandiguta pano havasati vandiona zvavo mirai muone zvenyu shamhii kani katori kamwana keshamha ndakuvaratidza kamwana kana ndambokarova stereki kana karati chaiko chaiko ndambokapinda nayo chaiko chaiko ah tijairira stereki pano pamba inini kundiona 7 8 Ndiani? Vhurai door ndoda kupinda. Ndiwani? Unondibvunza kuti ndiani pamba pano? Ndoda kunzwisisa ka kuti ndiwani. Ndoda kupinda, vhurai door. Munhu wangu upi ne? Munhu wako uya kutaura. Handina munhu wangu handisi kuziva kuti ndiani. Hamundibvunzi ka kuti ndiani? Ndoda kupinda waswera wakandivharira pamba. Ndiwani? Ndiwani kuti sei pamba pani pano? Waswera wakavharira mwana wevaridzi. Handina kana munhu Ndiani anokuvharira. kuti Handina kana munhu- Mira, Mira. Mira. Uri kuita zvevana vechikoro Vana vechikoro upi? Ndakutonoudza vatete. Handina zvandiri kuziva ndiwani wewe. Handigari zvisina nebasa rese. Mira baby mira. Ndakutonoudza vana tete kuti kwakadhakwa. Vakomana mira. Eh vakomana. Handizvobvunza. Uri kuita sei wewe? Ndoda sei chii? Chii chauri kuita panapa? Pamba pani pano? Uri kudei pano? Ndayozogara. Kuzogara nani pano? Pane munhu Ndaswera anogara pano. ndakavharirwa pano pamba apa nekuda wakazvinokumbadadzimba. Ah, iwe pamba pakachongwe here pano? Pamba pakachongwe pano. Kuti pamba pano. Haiwa, kachongwe agari pano mhani iwe. Ah, alright. Uri kutondikonanisa nemukadzi wangu panapa. Kachongwe anogara pano. Zvinhu zvenyu zvamakutotaura izvi. Haiwa, kachongwe agari pano. Kachongwe ndini ndomupa room panapa kwete kuti kachongwe anogara pano. Pano- Unga wakuti nemunhu wangu Pano panapa. pano panotonzi vakachonga. Haiwa, hapasi kwakachongwe panapa. Meme muchinyeperwa panapa. Pano ndepangu. Hapagari pakachongwe panapa. Pangu tasei ndipakachongwe. Haiwa, kachongwe agari panapa. Amen. Uri kuuya uchigugudza gugudza apa hausi kuona kuti tine munhu wako panapa uramba uchitoita nharo tichikuudza kuti panapa pasi pakachongwe. Namhene ikoko indatouya kuzogara pano. Iwe iwe kachongwe agari pano. Kachongwe anogara kuseri uko kuseri kwaanogara uko kwete pano. Panapa ndini ndokupai room panapa. Ndatouya ndichigara Nakachongwe. panapa ndichiziva kuti pakachongwe ndopano. Hapasi pake. Ndini ndiri kukuudza kuti hapasi pakachongwe panapa. Handiudzi zvekuita pano. Haiwa, hapasi pakachongwe panapa. Ndatouya ndogara pano mhene ndagara ikoko vari kutaura pano ndopavakachongwe. Aiwa, iwe ukagara panapa unenge uchigara pamba pemunhu asiri wako. Unenge uchidei pano? Muda kutozara muda kutondivhara kana kutozviona. Kuvhara kupiko? Kundivhara kuti ndibve pano pakachongwe. Saka wakagara panapa unowanei iye kachongwe wacho asipo? Tosvika nguva tosvika nguva ikuva. Apa dhuze dhuze hatita tasvika manje manje pano hatita tasvika. Kwakachongwe kwacho takutosvika here nhai vedu wee? Eh takutosvika apa dhuza. Ah, nenguri kwatabva kuise kure uko. Iwe uri kuda zvekuenda here? Eh, Uri kuenda? Eh, ndoda kutoenda kwa. Inini ndiri ini ndiri pakukuperekedza handina kana benefit yandiri kuwana ndogona kungodzokera izvezvi izvi wanditora uko ndakazvigarira kumba kwangu. Iwe ndiwe uri kuda kuenda inini handisi kuda kuenda ndiri kutongokuperekedza. Anguri wabvira chingoti handei, handei. Aiwa kana usingadi kuenda ini ndodzokera kana usingadi kuenda Kudzokera ndodzokera. kupi? Ndemabenefits ei ndowanei pakukuperekedza. Ndowanei pakuperekedza. Kuda ndiperekedza. Handei. Hako iwe saka uri kupopota chii handiri kuenda. Eh, Tiri kuenda ka saka ndemabenefits ei ndogona kungodzokera because handina chandinowana pazviri. Inda nebhebhi rangu uko. Wakundidisturba nebhebhi rangu wakundikonanisa nebhebhi rangu. Iko zvino wakuda kutangana neni futi. Bhebhi rako rine basa rei neni? Rine basa rei kuita sei? Ko inini neni rinondipei mabenefits ekudii? Iwe ndiri pakungokuperekedza handi. Eh, handei. Ah. Hapana jongwe richauya, jongwe, jongwe. Hapana jongwe richauya. Hapana jongwe richauya. Jongwe, jongwe. Sawira. Ndiani? Chini Sawira. Ah. Munhu achangosvika. Ah, pakashata Sawira. Ah, ndazobatwa naforomani. Ah, mahura aya achana Sawira. Chamari, ah, watondiregera nhasi wakomana. Foromani abva andibata nechi nebhasikoro waiziwa akati chamari suka mota. Saka unozwa mukusuka mota muya muya unobva watoswereswa. Apa foromani anga akandigara pacheya. Apa kabhebhi wakaburitsa here kujeri kwako? Ah, Sawira ndonyaya kuti kutaura nezvayo iyoyo. Pakashata Sawira. Chamari ndazokagaya chamari ndatosvika padraft ndikamurungu ndinokachiinurira kana foromani. Zvikanzi aiwa. Iwe uchinhingira. Waenda mudhara chidiki. Mudhara wechidiki anotsvagei kuno. Ndiri kutopinda mudheni izvezvi. Handitorina masekonzi. Itombomirira zvebhasikoro izvi. Aiwa, bhasikoro kana kawanzi uye naro. Uenda naro. Sawira. Itori nyaya diki yauri kuita nezvayo iyi. Saka rosara pano. Ah, risiye bhasikoro iri. Vakachongwe ndatouya Kupi? kugara neni. Ah, iwe. Sangoda kuuya uya panapa. Kuyo sawira ndo ipi? Ah, nyaya dzako kedzi. Handina nyaya pano ini. Ina panapa ndo pandinoona nyaya manje panapa. Kuyo kuyo kuya nenyaya panapa. Nyaya dzako idzi. Wakuya nenyaya panapa. Ini ndangouyawo. Vakachongwe kuzogara neni. Ndangomuperekedza. Iwo ndo wakuya nenyaya panapa manje. Ah, Sawira ndonyaya yachona iyi pakashata. Atosvika pamba pangu apa izvo ndatotizwa nemukadzi nenyaya yake iyo. Atosvika pamba pangu akati ndadzingwa namai vatidzokera kwawabva chichichichi. Atosvika padheni pangu ndikati arega ndiuye naye kuno. Mai vatoti vada kutonditema nedemo nenhau yauya kusura. Vanosungwa under arrest. Vanotosvitswa mu under arrest vakangokutema nedemo. Itori murder yavanenge vatokuita iyoyo. Go and tame. Vanongokutema. Vatoda kuno vatondidzingira nhau dzodzi dzekusura makandivharira pamba uko kumba kwaaya muchindinyepera muchiti kumba kwenyu. Ah, Sawira ndonyaya yachona iyi. Ah, handi kudheni kwangu tangofanana. Kuiwo mudzati hakusi kudheni kwangu. Ah, Sawira. Pakashata izvo madhamu vatoenda ndatoteera madhamu izvezvi. Dzokera vakangokutema anotosungwa. Eh. Ndichidzokera kupi ivo vati vada kunditema nedemo nenhau dzenyu dzekusura makandivharira pamba kumba kusiri kwenyu. Kwe wakuudza munhu kuti kwai kumba hakusi kwangu. Ah, shamari pakaipa izvezvi izvi musikana wangu iyoyo atoenda izvezvi. Atoenda nenyaya dzake Asi dzekuuya asi uyu achitikurudzira. asvika Eh, wakatovharira. atosvika takatovharira musikana wangu iyoyo iva Kweonouyireko time dzazvombazi 10. ndandakatotaura kanyaya yekuti izvezvizvi mangwana tachida tichada kunomubvisira uko iwewe ndiwo wanga uchitofambisa nyaya dzachona newe ipapapa atoenda ndakutomuteera amawanisa Manje panapa Ndatouya ndoswederaiko aiwa hauzouye ka uzokuda kuuya mawira auri kuita aya. Panapa panapa pamba panoda respect. Nai. Handi kuna mai vakutotaura Ndatouya navo. kuzogara nemi ndoda kutopinda. So ndoipi kwezawira yauri kundiitira? Sawira mahwani sawira Pinda, ndoipi wakundiitira manje? ndombogashira zviripo sawira pakashata ha bhozi ndaona kuti handina kana option izvezvizvi ndatotiziwa nemusikana wandaida kutoroora mangwana chaiye ndikurwadziwa zvisingaiti Hamusadaro zozawira. Apa ndanhingira iri bhasikoro rangu. Ah, bhasikoro harisi rako shamari handinoona nyaya yako yekuda kubhilivhisa vanhu panapa nyaya yako yekuda kubhilivhisa vanhu hakupi kuda kutondifeya feya panapa nyaya yako yekuda kubhilivhisa vanhu bhasikoro nderangu mangwana ndikutoya kuzotora zvinhu zvangu apa budisa bhasikoro rangu panze Zvipi kuyo? Ah, budisa bhasikoro rangu panze mangwana ndiri kutoya kuzotora zvinhu zvangu zvirimo mukati Aiwa, bhasikoro chingoenda naro wakanyarara. Nyaya yatondi Achidi kudaro. aiwa baba hakuna chisahwira chakadaro Hakuna nyaya yekuda kudaro. kubhilivhisa vanhu ndo inozoti Saka saka iwe wagara wagara wakatouya nechibhebhi kuzoda kutondi kuzoda kuzondihwisisa ka. iyo nyaya yekuda kubhilivhisa vanhu inotisvitsa muna taisireva iyo Hapana taisireva uri kutaura. mangwana ndiri kutouya monini ndiri kutokumusa Uri kuuya kupi? pano kuzotora Ai, zvinhu Iri zvangu. bhasikoro futi harisi rako iri ndera mudhara muduku. iri. aiwa bhasikoro rangu Aiwa, rasa aiwa, hatisi kuda kuita zvenharo nharo, hausi bhasikoro rako iri. handiri kuona manje nyaya dzako Iri bhasikoro rangu nyaya dzekuda kubhilivhisa vanhu nezvinhu zvisiri zvako ndo nyaya dzinozopisirisa manje izvi zvose Aiwa, iwe dzosera bhasikoro mukati. mangwana makuseni ndiri kuuya Aiwa, shamwari. Iwe wakuoneregwa nebhebhi ka. mangwana makuseni I am coming to take my properties Hapana property yako Eh. panapa. Wauya nemunhu wakuda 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 kuonekwa nemunhu manje. Ah, mai mangwana Wauya wanga uchitena murodhi momba mawe. murodhi mupi Ah, waita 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 kanyaya dzako waita nyaya dzako wakuda kutisundira sundira. Wadiwa ka wakuda ku wakuda ku Kudiwa kwei? wakuda kuonekwa. Ndodiwa neakakuda ini Eh? ndodiwa neakakuda Ah, Saka wanga uchitene munhu. Ah, ndandichiuya naye kakwauri Ndiwatomuvhurira dhoka. Iwe Ndakusiya ndiwatokunzirisa ndakira maoko. munhu. Iwe wangovhurira munhu wakutomuti kwanzi handi kwakachongo kwacho ndokuziva. That is bad. kwandi mumba mangu Akauya kumba kwangu ndingamuita Iwe ndakuti ukasvika imuvhurire dho abaye kudheni kwavo, iwe usvika umuvhurira kunanga naye kuno. Adzoka, adzoka. Hapana, Saka ndaita sei? unyepa iwe, Ndaita sei? Unorwadziwa unini iwe? Aya, mangwana im coming to take my property. Ah, property. Morning, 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 ndiri Property kuku wakati angowira tiri kushanda tese apa. Gara naye. Ndokumbira undikiyire apo ndipe makiyi. Ah, handidi kiya woga. Ah, panenge pakaipa. Hei. Ah. Saka uri kureva kuti haana kana pamuviri? Haana kana pamuviri here? Anombobatika. Kanjeza. Ah, iwe saka usanyepa iwe. Saka unoona kuti Munombokakumbira here kuti ndoda kumboona pakadumbu kuti pakamira sei? Pawaenda kumba kwangu kwaikatora uchienda nako kumba kwangu, waenda unoitei? Waenda unoitei pawaikatora uchienda nako kumba kwangu? Waendapo sewani. Iwe, unoziva zvataita tasvika kumba kwako pepe? Taingopinda mudheni totongobika wotodaisa mfana acha asikabatiki. Ichokwadi here? Ichokwadi here? Usaita mafanisi. Mr. Iye azati ndizoti musi wemai ndasiya ndamukira mudheni ka pawakazonomuwana ndakamukira mudheni, ndakanganwa kuti ndakira munhu mumba. Ndichifunga ndodzokera mufasta fasta, ndaona foromani ari panzvimbo. Saka unoona kuti nguva yese yaya maitongoita zvamaitoita musingambo. Kungotaura chete. Hapana. Taingonotaura nekuudzo. Kungotaura kushandisa muromo chete. Chete. Iwe unoitawo mafanisi iwe. Varume so. Sei sei zvidaro? Saka ugoti Apa manje uri uzino kana mudheni tisina manje. shuga. Uzino mudheni manje ka. Tatoone 2 months ka. Ungokabata udaso kanojamba kuti ndauya unditame padheni paipai. Hayi, ndo Dai maimbokumbira kuti timboonawo dumbu everyday, kaiuyawo kakazasazasi dumbu rimo iwe usingaoni. Hayi, ndo nhamo yefodya yemudzanga apa. Ah, sure. Apa yakaruma, apa inotsva. Apa zvatiri kugaya manje ka. Ndachigaya ndibve nako padheni paipai. Tinotsvaga kumwe kune dzimba dzimwe dziri kunze kunze woti chero vanhu handizi. Hatoita noise dzedu tega ikoko because noise yakanoita chemwana tisina chatiri kuita. Apa muri padhuze nevanhu. Ti apa tiri munext medu mutori nemumwe munhu. Munext mutori nemumwe munhu. Ah, ndogaya toti ah. Akane noise kani. Akane noise akarero ija kamwana kaya. Ai, sandogaya kuti ah ndikakawanira pabhesi pedu patinogara tega ikoko kana panosina dzimba patinongotega. Asi zvoita. Handiti? Zvoita, ah, ramba wakashinga, ramba wakatoshinga. Apa mbe vacho vari kuvava. Ndozva uchidika itoti akasangana navo. Ndinonzwa uchiti akasangana naye. Aiwa, paya paya kabata mabhisikiti, vanoda kukandira pasi mabhisikiti, kaitoda kurama kwaiimuze. Ai, ndikura mai vacho ka pavari wai makazopopotegwa namai vacho. O, paya paya, e hongu. Ah, ndakasiya zvekutaura izvi, ndakanyara senunzi yakutadza kugara painoda chacho chamwari. Aiwa kana. Iwo wakaitwawo sei iwe muchechi? Aina vatondivinge, ina vatondivinge, ndakanzwa kuti iwo ndiwo wakatovhuringidzwa uchechi. Hayi, nini vakandibata baba, vakandibata zunza zunza kola iyo, zvikanzi tiudzei zvamuri kurongana rongana kubasa kwenyu ikoko, mutiudze zvakamira sei ikoko. Hei. Ah, momzi vaya vanoireiko? Amen. Amen. Yakadaro varume, muudze chokwadi kana yakadaro nyaya iyi. Zvatakuda manje. Zvinenge zvichireva munodiwa mose. Ah, unoziva chii chodiwa apa ka? Unoziva kungozoti wega uzongosiya munhu uzonzwa kachongo akaroora akasiya. Ah, ndo zvangu ndonidya munhu. Hayi, ipapo kunge kwakutoomesera. Iye unonzwa ndakaroora ndabva ndasiya munhu. Hazvizodi kudaro manje. Ah, but ndaenda ndikuona. Ah, kutaura kuri pamuromo chete, pamwe hai munodanana. Ah, hapana pamudhara. Ah, dai dai dai. Unoziva chandikufunga mudhara wechiduku. Dai ndangowana kanga mukadzi kanenge kana kane mwana one. Alright. Anenge ari musikana ka? Kachiri kabhebhi ka. Kachiri kanyama kana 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 chakanoziva. Saka ndikugaya ndikaona mwana mwana one handiti. Wokuti inde ndichifana kufamba nebasa. Alright. Uyu kachingogara padhiri. Asi uyu hausiyani naye. Aiwa, ndokada kamfana kaike kakarunge. Wakamusiya Aiwa, iwe. ndokada. Ah. Ndokada. Kachida kuramba. Eh, nyaya yekuzonzi kwai wakambo zvinondoroora munhu akatombosiyiwa. Pane kuroora munhu iwe wosiya woroora munhu akasiyiwa futi. Akasiyiwa futi. Vamwe vanoshandisa mbasto vakadzi mani, vasikana ava vekusekondari vose vanongoshandisa tumbasto usina nebasa, hebaristi hebaristi chichi vanongoshandisa mbasto. Forman apindira kugeva. Ndatomudzidzisawo Chitonga, handichizive Chitonga. Hamuna chikonzya manje. Ah, ndichochigona. Nganoneza. Yesana asana. Ah, yewoi. Ah, munapona Tiriko, rini? kwakatiko kumba uku? Tiri right. Kuri sei kumba kwenyu? Aiwa, Kumba kuri vaida right kuti. zvako. Amene wakati ndatumwa nemukomana kuti tiyozokutora yasa. Ah, mai mwana. Pai pai hapana pai. Ah, ndokwandiri kutoenda, toenda kunotora zvinhu zvangu. Zvikuendera. Ah, pai pai hapatorina. Hanzi muyozonditora ndidii? Hanzi munozotaurirana here? Matoenda andinye mukakwambirana. Aiwa ini handisi kuita zvekutaura naye ndinoda kutora zvinhu zvangu ini ndinoda zvinhu zvangu. Murume hapana Ndozvandinoda haasi kufambira. straight uya. Ah, Anoti tavi- vasikana hope. Talule vana nete mwana. vechikoro. Ah, ndakatoona kamwe kamwana kechikoro saka Iya ndatora tuchikoro tunini rokopya tunini rokutora twachikoro handitombowirirana naye tunini ndoda kutonotora zvinhu zvangu. Weyosvika Ah, kurapa hapana pachikoro. pai. Pabasa paya payaka. Ah, panosvikawo vana vana vadiki vechidiki diki diki vasati vava nemazamu zokuti haunotosiyamisika kuti chii chiri kuda kuitika veduwe. Ha Ichokwadi. zvakaoma. Ha, ichokwadi shuwa ndakazoona kuti hapana kumira mushe. Ha zvina ndotora zvinhu zvangu ndiende ndaa ndatopedza nguva dzehama dzangu chidzidzo dzigadzirire kuti mangwana kune rooro zvino ii Dzimwe nzira zodya mani. Hapana. Kungoendawo zvako asi hapana. atondipedzera nguva yangu zingaiti. Ah, wamani Ah, dai natinzira. matoita isusu takangoti nhasi Awo mudhara wechidiki tiri pano. tatoronga marriage kuti munhu anoda Awo, kukustada baba. agoma kukwera Mati anokustada. makaona manje. Anobhowa stereki Aiwa. ndondiratidza hama dzake kupi kupi undipedzera nguva yangu zvoti dai Kupedzerwa ndakatoona nguva munhu ari hapana fast munhu ari right. dai ndakatoenda kudhara. Ah, kabanga bakopera Zvino ndakupedzerwa mudhara nguva yangu wechidiki manje. ndakutangidza futi Ise kutsvaga turi umwe yake munhu wekuti dzese. Kulani akundiroora. dzese, kuri yake Ah. dzese. Zvatondipedzawo simba Ah, ndakutongonotora hapana zvinhu zvangu Hayi ndobva zvo tachike pezi Handingazvikwanisi. Hapana kungoenda unogadzirisa Ah, munhu hapana wepi pai. muna asina kana order ndingambozvigona. Ah, Ah, ava hazvina basawo. akadhakwa minyati yake. Ndobhaketi rekugezera, ndobhaketi rekuwachira iroro ramuri kugezera maoko ndorekugezera, ndodhishi pano saka zviri kuratidza ini ndokorera yacho iyoyi. Kana kuwetera toitera munhu. Ah, izvi Ndopangamuka pazhinji ndau. zviro zvakadhakwa manje izvi. Iwe wageza ripi? Ah, Una ah ah. ndogeza Ah, ndogezawo hangu but aha. Sadza Asi racho wapedza pinda ka wadziwa sei? ah, sadza racho so karambobikwepi ko sadza racho Pagrafiki pedu kato lunch yangu yandatopuwa ndakaona kuti ah ndingazosika chimwana sadza isikana. rasiyiwa harina kuzosiyiwa here sadza racho Eh, rasiyiwa nani ngodyawo zvangu aha nofa nekorera pano pano Babi, pano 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 bata makiyi ekubasa. ndo makiyi achona here Apo Ah, pana patotanga musha. Tatanga musha mapoto ako atoripo chisipo ufu nemuriwo. poto ipoto here iyoyi kana kuti itori hari zvayo hapana kana huni Iharipoti. Haripoti. ngodyawo zvangu hamuna kana floor matiles hamuna kana mboisiwa Iwe. hamuna kana toilet Uri kumaneja here kana Ah, pano pano pakatoipa apa kuti hapana kana mahwindo hanoisiwa ceiling ngodya sadza racho but aha raimba nonga munhu ibhajeti yausina iyoyo. budget Ndokusira hapana hapana kana door chivhara sezvaunondoda manheru. Waguta. ndaguta ini Uchiri kusema sadza repanapa remabhachela. aiwa ndaguta zvechokwadi Tichengeta kuzodya manheru. Mbozimba chemanheru chokubata pano. hapasi kubikwa pano pamba Panobikwa chii? saka zvavainditengera mabiscuits mapopcorn nemadrink mari yaibva kupi Vanto mari yavanofana kutoshandisa kutotenga huku pano pamba Mwedzi wakutopera. mwedzi uchipera chingola kasadza kaka Mai vako kanovanyengerera kuti vakupe chimari chishoma angati nyima here? mama ivo vakati vodidzinga kumba chinditema nedi vachindida kutokutema Iyo here ndibviso. ndolosi mama muchimbotaura vanhu ndochii chamuri kuita zvogwarisa zvamuri kuita izvi kana muchida wedzerai futi kuramba muchitora rimwe torai mudya ndatoona kuti munenge mune nzara kuno kunenge kune Basa kwedu kwaitoshandwa zvemaserious. pane panenge patori nekanhamo nhamo mbichana Ah, Ah, mbichana kadiki aka. Ndeke ma 2 minutes. ah, pane panenge panotori nekanhamo kangu kasingatombowisiki kuti chii chacho Anopera. zvesadza ndatoguta Ndaurosera manheru. usirai mimi madya kochii kochii nhai Andakuudza madeko here mutemo pano. Panapa tidzambani dzambani. Umwe nomwe anovata uku, umwe ovata uku. Hatiri zvokuvata tichidzambana dzambana. pano. ndozvandakavinga pano here Zveizvo. zvokuvata ndakaita social distance social Ngezimo. distance social distance Inini handambokura ndichingodzidziswa zvoumburumburu zviya zva zvoumburumburu zvongoitwa nevanhu vasina kukwana. saka ukandidanirei pano pamba Eh? Panapa ndikuuya kuti iwe unenge uri madhamu here? Ende. Madhamu vakuvata vakaita social distance. Watati tivate takadii? Hmm? Baba inge. Ndakubaya basa. Makuenda kubasa. Bhasikoro richengetwe. Handitoda bhasikoro rapiwa munhu, bhasikoro rakweretwa, bhasikoro radii, bhasikoro ngagare pasi. Bhasikoro mavhiri aya ndo muri kuti bhasikoro makambokurira kumusha kupi chaiko chaiko chimbonyatsondiudzai. Ifuture bike. Ifuture bike. Ndatono ndikasvika paGolden Valley paipa ndonotsvaka bhanda, kuti bhanda bhanda. Bhanda. Iwe usandibata mani, handizokubatwa. Havati zvekubatwa ndakavinga zvekugara takangogara takango social distance. Gara wakadaro ndozvandaka pamba nepamba pane mutemo apo. Handiti? Bhanda akandidzidzisa kuti don't do women's like those. Pfungwa dzenyu dzakakwana nhaimi. Nani? Dzenyu imimi Ah. dzakakwana. Murume abvunzi izvozvo. Munenge mutaugika mwana kaduku kudai wani. Eh? Inomubvunza mudhara wechidiki anotokuudza. Hamusi mwana muduku takuchikura. Kundiudza kuti Saka ndiwada kundikudza. zvipano zvakaoma. Usandibata. Ah, ah. Aiwa. Ndazvina ndidzokera kumba kwedu kuna mai vangu. Unotemwa nedemo. Havambondi. Eh, ga huro iyoyo nezhewe zhewe kwayo musoro kwawo. Oh. Eh, Ndina ndidzokera kumba kwedu kana. Mboimba kabhebhi. Handimbiwa uchiramba kuti ndikubata zvoshanda chii handisi kuda ndakutoda ku- Baby! Ndakuda- Vaida kundibata. Ndakuda kudzokera kumba kwedu. Baby! Ndakuda Baby! kudzokera eh. Baby! eh. Baby! Nzveo yacho tanhana mberi kana Baby. shure haizikanwi kuti iri kuenda Baby. nekupi. Apa gitari racho iroro remunenge makatoenda mukatonoveza. Rakatoveza rakavezwa kai. Chengeta mudziyo wababa. Ngochengetawo zvemungotiwa hazvo. Bata zvakanaka. Siya ndakabata. Ronzi electric. Right baby. Ndakuenda kubasa ndini. Usari bo. Eh? Oh. Eh. Kana una anenge asiya kanyama kupurezi kundouya nayo. Eh, Andika. Iwe. Enda kubasa. Zvatova imhosva here? Kuuya pano pamba. Usari bo. Bamni, muchitoona tauya kudaika. Tauya nemunhu tasangana nawo mainini parodhi akatisvira kumba kwavo. Ah, matogona. Saka Ah, magona. tataura nawo asi he vakaoma musoro mainini. Dai ndanambooma musoro ini asi kuti iwe ndosinganzwisisi nyaya dzako dzevasikana zvingonzwa nyaya dzevasikana dzakawandisa vamwe ndakazvionera handiti zvekuudziwa ini handambofambira zvinhu zvakawanda panapa ndaizotora zvinhu zvangu hauchengeteki ndaitokubatsira ine ndaitobira mhama vangu zvinhu ndichiuya nazvo kunoko ndichifungidzira kuti pamwe tine imba yatoda kuvaka but haa Baby, aunonzwisisa. Anga asiri musikana wangu. Inga ndakataura wani. aiwa ndozviziva sei ndoziva sei munhu haangapengi kufrom nowhere kuya kuzonoka dhoo rako from nowhere munhu madhoo madhoo mangani ari mese ouya kuzongonoka rako chete ndoraita sei Anga asiri musikana wangu uya. handitomboda handitodi kana kuzvinzwa handitoona kana basa nazvo nichandafambira panapa kuyazotora zvinhu zvangu Ndiregererewo Chete. kani baby. handikoregereri handiregereri Zonke izinto zirokwenda anti mabvapo pano kutonda vamama izinto zonse ziyanda kugezekwa ziyanda kuinka kuri vayanda kuenda zvo kuimbako zvinhu zvese vanoda kuenda vana nazvo kwavo mudhara wechidiki sevanhu vakuru imi ndinofanira kugara pasi nevana muchitsiura vana Ndakati- ita zvisina nebasa rese zvoreva Bamnini vacho havanzwikire. Munhu anenge achikudai asi mimune amudike. Kana Amudike. ndobuda. Ndobuda. ndakati kumubuzai bakomana munhu asinganzwisisi ndakati kumubuzai mulombe uyu kuti ubereka kumusebenzi bayandisiyatona tunini tuchisanguna kuzwa nkolo tunini lokoloko wanga tulasika tusimbi kukoko batiulira mabhinzo baita kuti manga ndilangide kupera ndirokulangizisa Iyo ndakakuudza kuti musikana haasi wangu musikana akauya. handinganzwisisa nebasa rese ndakazvionera ine handina kuudziwa nemunhu ndakaona ndega Ndosaka ndakati sorry. haa sori haishandiye haitombobhadhari pari zvino handichadi kana kunzwa sori kana chii ndakazotora zvinhu zvangu ndakariska zvinhu zvakawandisa stereki ndichibira Handiti mai vangu ndichiuya nezvinhu kuno kuchifungidzira kuti kuchengetana newe vana tete vangu kupedza huku vachikuona iwewe vachiuraya huku dzavo kuti mukwasha ari kuuya Handiti mwabona. pedza huku dzana tete vangu panapa zvisina nebasa rese Maitodiwa bamnini asi Ah. vamudike. Ndaimbozvikwanisi. Amudike. ikunyanyisa kuyanga vasimbi vachinini vasimbi vachinini vapakusungwa ula kuna uzoya mujeri Haikona kuyanda tusimbi tunini. Mwari ukaramura Hapana chavanobvatsika. twakari kuzibona. Ah. Raita kupedza zvinhu zvavo zvose vayakurimba vamama. Tamuchivavone pevamama varida kuenda kwapa. Hai muri kuzwa nyaya iri panapa. We ndokati achiyandika azyangu kuti mburi zyangu yakanzi turi kwamba. Ah, chindi chakwe. Urachala alikekalo kulijikira mwana kaziyanda kuenda uyakulimbapo. Haiti mwakona mai. Maizviitisa, mwai kulichitira. Nzimwe ari kuchita kukampani. Handichadi, handidi. Mumupeni kani. Ai, kana asingachadi. Ndipedzera nguva Kuka yangu. kwakona kuko wafra munzi manje. Mushe watopara. Wafra munzi. Haiti mwakona mai. Ndinywe makalichitira. Ndinotora zvinhu zvangu muno. Kana asingachadi handinyengereri. Makaenda mulichitira Kana usinganyengereri bhoi ndototora Madzoka muchanyengereri vaenda zvese zviri muno mundezvangu. Venda vya venda vya muchabachati mazuva munyango uchabachati. Hati munotonyengererawo. Angaende asinganyengerereki. Ngaende. Ah. Ndiye wekutanga. Injira rangu zvinoti Magumbezi nderenyere gumbezi. Ndiye anona gumbezi. Ah, ndoita Tarara zvekutanga. wakapfeka. Plani munofuta. Munachala munanda mai mari atake ndomuna gumbazi. Aenda naro as long ndakafuga. Ndakavhara. Muna gumbazi manje. Kukufa kwamunzi kuko vamai varokuenda ivalera vanhu. Vadzimai vari kutoenda kwavo. Kuedzera kuti tinomutorera mahumbwe Manje so. Aiwa, iye kana asingachadi ngaaende. Zyakungananga mbadhi yeshuwa zivo tunaino zirimo. Ah. Saka mamuchitiitisa ubenzi kufamba kuenda uko dai Aiwa, tisina ngatichiti kusangana. kanotaurika naye zvino so. Mutaurika neni chizviitisa. Ivangu vanaka Zimbabwe tutendekapo tuyakite munzi takavagamuchira yedu nevadzimai vangu muri kuvaona vatarisei. Vanonzwisisa. Musatarisei vanoda kuenda mulandisise ava Ndakadowana akaita- tutendekapo. Ndakadowana akaita seweni. Ah, shuwa. Wandipedzera nguva yangu yochindisa. Tendekapo tuyakitekapo tavechipindase tuikete handi mavona manje turambisisiyana mukuambura. Utere negasi rangu iri. Gari risina nebasa rese. Munajikira ari bholi rogasienda. Munajikira. Tevere naro mubasa. Wasiyana Vakapinda mai vangu zvinhu zvakawanda. Apa gumbezi hapana apa demo rokuti mutsvage huni tave pe tave pe haiti mavona manje mwanakazi wafa munzi kapimba charamurike Ausiyana kana tomatisi kana muriwo zvawo. Ai, handinyengereri, handi mari yandaida kunoroora iripo. Ndo yandotangira ipapo. Eh, zvishandisa. chamuita manikapo kandekupera kachara tave maripo Nyengerere enda. tave maripo Aiwa, kana asinganyengerereki. Siya zere zviende. dzekunyengerera nzizeye zvokumunzi wakona kwakunyengerera munzi tokaenda kuyaka munzi munombani Aiwa. kana uchida kuvakamisha mupani wangu Ah, ndine urombo zvikuru Siya yaende. Idzungu chete chete hapana anozikanwa. Baba munini mama vangu. urajikirwani manje mwanakazi toenda ngwanokura Munazvo, munotsvagawo raitiwo. So, Ah, endakadiwana akaita seni. munazvo. Mendiri keji. Raitiwo. utanovatondei balera vangu Saka bamunini mune mari iyi. Kumabhawa kwedu kumachechi kwedu uko kutone vasikana vanotoda kuroorwawo. Ah, matogona ha mari mari iripo mari iripo ha mari iripo zvekutoti Aiwa. matouya nenyaya yakanaka ipapo apa totowana pekutotangira Aiwa, zvisiye zviende. Ah, zvevanhu vasina Zviende. kutorwa zvifuva mukuziendise mudhara wechidiki turi kede havana kazive tukapo tukapo imi tumumani makatogona mudhara bona kapi bona sekuri yake Right. Mhepo idzi dzamunenge muchingotanganisa nemhepo. Kudheni kwakutonetsa manje naambuya. Ambuya vari kutoda mari yemarooro zvokudaro. zvingaita mene kumbotaura naforomani wombotipa wombotipawo advice oda loan hamene haufa My advice, advice ndo mari here. Papa toda cash. aiwa vanotitira madhiri eloni Eh? towanawo something kuti usanobatsirika uchizokwanisa kuzo Yemudhara wechikuru hauna Tuambula amanager ndituambula amanager tuambule kapo tukapo tichataura namanager tikataurawo zvakanaka namanager hapana chinoramba toramba Mai, totaura mai loan, mai loan ino ndinoda kutodzoserwa nepamari pamusoro kai. Ndinobatira zvimamanzi manzi zvedu ka. Ona mari yangu yemwedzi wapera uyu. Yakasvika ichirohwa nezvikwereti yese. Yarohwa nezvikwereti. Ona ona kumanemi. Ndirovhosera mwana netsvage. Ah, iri nderakwe. but ipapo unenge uchitobatsirika ipapo Paloni ipapo. unotosanotobatsirika zviri nani uzonzi nechikwereti but kune rimwe Because side pay wati- 100. unotobatsirikana side unenge 100 watobatsirika. minus ye pay 100 po 100. Tobvisa yekufigwa yeservice funeral. Right. Funeral policy Right. 30. Yosara 70. Tobva tati ha unoona mari yatohora pana itori 50 dollars because 20 inongotopera. Yakawanda iyo ndo basa remari ngumusebenzi wamari ndomaiveresekapo tumbumbu vovanga vombile ndemari yakona ndo zvakanaka izvozvo kana mukaishandisawo saizvozvo mari iyoyo ndokutoshanda kwayo. Munhu avigwi nemari munhu akanzi ashaikaka hapana zviya zvokuti hanzi chii chero vakamusecha muhomwe vakaona iripo vanondodii vanoibvisa anovigwa naye ani vanotora vehama. Vaida kundiita kujata jata vaida kundiita ndakapotsa ndajatiwa jatiwa nambuya. Isu hazvinetsi. Mbuya vaida kundijatiwa jatiwa chaiva vaida kujata munhu. Right. Nyaya yako inobudirira. Haa inobuda hapana inoramba. Foromani uya anonzwisisa. Anonzwisisa uya. Kana une chemo chako ukangotaura chete. Foromani haulamvisisa too much. Kumubvunzira kupera foromani haiwa. Iteke away. Ulamvisisa togara naye pasi tonyatsorondedzera mamiriro acho. Apa tiri palanji. Tongoshandisa mukana weranji wekutotaura naye. Iko zvino achiri kudya manje. Ndingatomudisturba ka. Ndikatimanye izvi. Chibhebhi chaiwo mudhara mudhara wechidiki wakandiitira mahwani akamufana keke kanotonemba muromo kabhebhi. Ndona seutongoripo utongotambira kachongwe. Ndo chipo chachona chaunenge unacho ko ungatsvaga chimwe chipo here kana ukanzi ukawana musikana anemba muromo unongotambira unongogamuchira chete. Kutambura kupera wateerera watambura aitovaona manje tawe chivipi hapana chakaipa. Aiwa isusu handei totaura na kuti iko zvino apedza here kudya? Anenge apedza. Haadi kudisturba ka unoziva mupedza wangu. Haadi kudisturba kana asati inotoona siburu pasi kuti pu iye achiri kudya. Amene kuti ipapo tingazonyimwa mari. Tozotaura naye apedza. Kana apedza. Inenge iri tete. Inyaya duku duku pana pombe. Zvidiki diki mari maroora. Aiwa akawanda. Kwanza pailoni yamunoda kunditoreka. Right, ndiyoyo. Unotosanobatsirika then uchitsvaga kuti woita sei. Saiso handei tigare kudhuze vedu. Aiwa tichafamba mwana mai vangu. Usambocheme mufana wangu tichaita. Tichaita. Baba. Koengese lunch. Nekuswaira tikaswaira. Meeting yamaitaura iyi. Ndatinonoka mbijana ndamboona kumana mbuva ari mukati umu. Okay. Ndatoona mamuri busy busy. Ya chokwadi Takuona izvi. Taitawo chichemo panapa pakambani peduwo. Nevakomana vati ano tadii tatora namudhara nyaya yeloni. Ndizvo. Ndizvo nyaya yeloni. Tibatsirewo neloni. Dambudziko ripo nderekuti manje bhora disi rakana. Pambo yedu yekusaka china nechisaka tiite zveloni manje yotinetsa mvura yedu ishoma. Ishoma mvura yedu. Saka zveloni tombomira. Nekuti tikazoiti panake panapa mvura ishoma. Hapana inobuda nemazino. Kana kumana vauya vatisingira bhora rakanaka toriseta zvakanaka tozoita kuti loni itidyare. Zvakadai apa hazvibude. Zuva ritooma mvura yedu ishoma. Dai paine maflower space apa ndo dambudziko riripo. Saka loni hapana. Loni hapana. Ichokwadi. Aiwa maita basa baba. Aiwa zvakanaka. Hai tatenda zvikuru. Saka handiti Pamaturi kacho. Maki. Alright. Patebho yemukati. Alright. Chidziwo chechecho. Iwe wamukirawo usiku siku wakananga kupikwa usikuseni wakadai so chatorerawo varume vedu wewe. Varume venyu Uya vapiko? kuzoona kuti ari kubuda mumba umu ndiani nhasi kwarara ani. Aiwa kana asaura ndototi kamakorokoto kamwana nyarurana naforomani. Wakazvinzwa kupi izvozvo? Ndakaroorwa kana namudhara wechidiki uyu. Wepakambani apa? Ee. Oh. Ndakatodzifambira mai mwana akatondiroora ndovatinoda kava nemari. Madzifambira nyaya dzacho. Ndakatodzifambira mai mwana. Saka ndokwakatoenda kako. Ko akaenda kupiko? Ndakatomudzinga pano ini saka ndokwakatoenda kako foromano. Ndiko. Udze Tototi asana. makorokoto. Tototi makorokoto. O maitomuona achitodanana namuforomani. Vaitodanana naforomani. Ah, mabhisiketi chi aitengerwa Eh. zvese naforomani uyu. O ndosaka Vanga ndatoona mubhegi vapisa. make muzere mabhisiketi, majigisi, Eh. mapoku. Ndatoona zvinhu zvimapoku pai Ah, mubhegi rake. aidya uya, Ndikuona kupi mwana uyu. aidya uya mwana uya. Ah. Aidya uya. Ah, vanga vapengesana naforomani apa. Eh. Vanga vapengesana zvekuti ndakangoti right. Saka ndatopinda kamushuga kai. Aiwa mapinda mai mwana. Eh? Mapinda. Eh. Foromani uya ane mari. Eh. Ndo dzinonzi mbinga dziya. Mbinga. Ndo dzino kwese kwana Gokwe kupi Eh. kupi kuHarare ane dzimba makombi Hobho. mazhinji ndeaforomani. Zvese saka kurati mota dzese Zvese. dzandoona dziya dziya Ndedzake. ndedzaforomani. Ndedzaforomani. Ne anofamba nayo imwe Benz so. Ndeyake. Saka ndakapinda zve. Kana akutoroorwa mototidaidza vasikana. Ko imi ndimi kamadzitete acho Aiwa, zve munotidaidza. muno mumatagarika muno. Aiwa tisuka Eh, tisuka tinotodzifambira. munotouya asikana Anenge abvunzi kutotsvaira. pa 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 pa. Eh, Aiwa isusu ana tete tododo yedu kaya tichisa. mupoketi ka. Aiwa ah, Hamuishaiwe ka. Aiwa ah, mwana ukauya ashoreke uya. Komogoishaiwa Ah, sei shoreke. muri mimi madzitete munzvimbo muno. Ah kana tigoishaya. Ndopane ukama hwacho kapa. Ukama unonyatsosimba muno. Ya, asi apa ka, ndopane mahwani asawe. Ko chiiko naye Pane asawe? mahwani makukutu unoziva mahwani. Chiiko naye Ndoave asawe? ipapo. Ko chii chaitika futi? Ah, nokuti hana yangu ka- Kubatikana kuti mwana aroorwa naforomani. hana yangu yakuita ichiita ichimborova rova manje. Ko nei futi? Dai kamandlela akasatodza ini mai vake. Ah, sawe ndozvamungavhunduke asikana. Vakuru vakataura kuti mhembwe rudzi inozvara neine kazhuru. Dai kakasawira kakumwanangu asikana. Kakatowira kapana foromani kakatodana naforomani. Hayi, kumwe makurwadziwa imi Ah, asikana. ndongorwadziwa nei totongoti kamakorokoto. Aiwa zvenyu zvaita Ai, asawira. shuwa asikana. Aiwa iraki rake riya. Chirega ndichimhanyira Aiwa, horaita kuchingwa asawira. kumota chingwa asikana. Horaita asawira. Eh. Ngatidifadza. Right. Iwe kachongoza uri kusiya Ndakumana munondiwisa mhana kumana. musina kuchera mvura muchiti muchisiyira mari musina kusiyira mari yechingwa zvaita sei Saka mari yangu tera mvura ndi muchimukirira kumarai ndidzise ndidzise kuti. muchimukirira kumarai burukai mundiudze kuti muri munhu uyi muri munhu uyi Bore madhama kumana. Eh, nditori Aiwa right. madhama zviri kudaro so. Ndiri busy kutigadzira malaiti pana pabasa. Malaiti inini haana inini. Hapana pasi penoise chamari foromana rimo Ndiudze kuti unosiya usina kundipa mari yemuriwo Usataurisa. sei. Ndikuya kumba madhama zviri kudaro pa Saka maofisi. ndinogona tongokurova here zvese. Zvine basa reiko zvauri izvo zvati. Ndikuda mari yemuriwo ndozvandiri kutaura. Cool down, Ndiri kuda mari yemuriwo. Tazviwa ndiri kuteera nayo hatisati tautaura. Ndiri kutoida zvezvi. Ndine nzara ini mandisiya nenzara plus kuti masiya musina kuchera mvura kumwa muri kuinda kupi? Mirai ipapo. Ndakutaura nemudhara kana anayo andipi. Mari kuti Handina kana sendi chamwana ndangobva kumba ndana mari panapa. Ichienda ndoda handijaira mundijaira zvishoma muzviwo. Ndazviwa Pandinoda kumboise mhiri handidi zvekujarigwa. Ndokuda kudira imba yangu zvezvi so handitambi nemi handina ukama nemi mazuva. Handitambi nemi. Ite zvinhu kwazvo. Ndikwanire ndokudira imba yangu. Baby, I love you too. Hamuna ndiudza kuti zive kuti muda kutambira mari nhasi nhasi futi moti chichi. Ndozvandiri kuti uchinda padhindi asati aona neforomani. Hamundijaire zvishoma handidi undikwanire. Ndiri kuuya manje manje kani. Madhara mandinyadzisa apa. Onai ngaitwa zvamuri kuitwa nemukadzi so takatarisa. Asakadyiswa venyu. Zvipiko. Ndokarova ka. Ndokabamura ngavakabamure ndanchoda kungonyara chete kuti muri timu rangu chete ndokabamura dai risiri just festival ndakarova muboneka mudhara mbuzingazi azoita manje mwatanga mwatunyazisa manje muone mbuzingazi yapaso manje adziranonezi anatozya paso angazi yapicha manje nemo mandinyadzisa futi mamakanyarara ndichitukwa apa madii kumiramira ah mudhara mutameki zintu ziri so mani muri bantu vapati mani saka chitombo chacho ndicharohwa muripo kamangomira ka Ayo nyaya dzevakadzi nevarume vemudzimba dzevanhu dzonetsa kupindira. Eh, zvakasiyana zongotaura chete mai Vanonga macho vatodyiswa. ah shuwa mari ndanga matunyazisa Zunziwa nemukadzi Kuzunzwa papi? wakatarisa. Ndakanyara pa ndokarova kaka ndokapeta peta Ah. ndokapirigura kudai so ndokasumudza makumhanya mudenga so ndokakavira ndokadzosa ndokabata musoro kudai ndokadzosa Ah, manje Warohwa, mai so tawenzi makwanisi ape kuita shuwa matunyazisa tumachi shuwa kutukirwa so kutukira muntu mupati kutukirwa so ah muntu mwanakazi shuwa kutukirwa so Hayo kachonga kubatsira. ah kachonge shuwa indaba so Andijairi kuneka mwana kadiki kai ndokapeta uku. Hayo kachonga kubatsira. Maini madzoka. ah Ah, Aiwa, aiwa, tambai musho mana, hamusatamba mudaro. Haubatsiri kachongwe, ndokuudza kuti haubatsiri. Aiwa, uri gwara iwewe. Augwara. Asi hadzina dzimwe nyaya. Asi hadzina dzimwe nyaya pabasa iri. Pabasa pano murati hapana dzimwe nyaya ndini. Mugwara manje. Wava mugwara manje kachongweso. Achiita mugwara manje. Aiwa, mudhara makuda kunditsvagira pekunditsvagira. Ndima kandipa marabishi ese aya. Mumwe mwana akazishuwa akati uriwo shuwa. Musani chakarowa kamarabishi kenyaka. Ita uchingwara, ita uchingwara kwete kurohwa nemukadzi. Musani chakarowa ndopamuchahwa uchinzwa iya. Vamwe varauma. Vamwe varauma. Chahwa uchinzwa kachongwarwa mwana wamakamupa. Vamwe varachaya manje. Varachaya manje vamwe varauma vamwe manje. Ndotonyogwa mapepa muno mukadoma kuti kwanzi ndarova kamwana kamakandipa ka. Haubatsiriwe. Atiwamuleka tetwariwo tose tiwamuleka kumuma. Useless kachongwe. Ndamurowa apa ndangonyara imimi mavakidzani vangu vanoshanda navo. Tinyara kukuita sei? Tinyara kukuita sei? Watunyara ndini kuti ndakapora. Ah, makaipa imi, makaipa. Mampamo wakapora mampamo. Munondikurudzira ndiro mukadzi wangu. Munondikurudzira ndiro mukadzi wangu. But akuiteka zvaanoda. Unomutsiura iwewe semukadzi wako ndoda zvakati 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 anofanira kuziva zvoda. Katuriwoshiwa kuzunga kumba. Katuriwoshiwa so. Mukadzi afanira kutonga murume ari under control. Manje so. Saita kuti mukadzi akujairire jairire so isusu vanoona toti kudii. Unomunyadzisa chonse chindi. Ngoba mwamuleka sunu unomunyadzisa. Eh, unomunyadzisa chonse chindi. Handi mwamuleka kumuma. Unenge uri pavanyarikani. Unonyarira pa. Dai mamurova va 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 va. Eh eh. Ah, mudhara chikuru kana kana wasungwa maime makuti kwa hey warowa mukadzi wazodai so aiwa mudhara pamuromo. Iwe unofanira kugara wakatsiura nemukadzi wako kumba. Right, right. Iye akauya pano pabasa ka. Imi ndenda kuda kumba ndazvitadza momutsiurawo pabasa. Handitoshanda tese. Haisi kuti izotsiura mukadzi wako manje andiona utipinza jeri manje nehembe dzedu manje. Manje kozinga mawa, kozinga mafu, nikuli mafa so kozinga mawidansi, nikuli mafa. Eh, dai mafa so dai madona apa titi dansi. Unoona zvamira sei uko apa twatinya. Aya aya watanyara. Atanyara. Baba makaziya musina kubvisa izvi zvamuona kuti zvakatoenda. Apo ndo pakakonzeresa. Zvinofanira kubviswa izvi. Eh, right. Right. Nehondo, hondo yandakapiwa namudhara wechidiki. Kupiko. Regai nditese. Gara zvamati mari yeikwe? Ndiri ndatumwa. Kutumwa kuti mudi? Kuti ndiwe nemari iyoyi yandakupa iyoyi. Iyoyo $10. $10. Ndechi? Ndiye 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 swagirai kuno. Muno imi muri chii? Ini ndiri munyai wacho. Ede. Mombonzisa zvakanaka here baba imi? Makapfeka heti. Mauya kuzoroora. Netsvakirai kuno ne$10 iyoyi. He? Mari yakatiwanda mai. $10 yakawandisa sei? Ikaka. Yakawandisa mai. Ikakaka. Sure. Asi ndo mari yamunohora kubasa kwenyu? Ini ndiri mutumwa, ndini ndatumwa kuti indai nemari iyi. Vaona kuti mari yakawanda iyi. Inotokwana zvese zvandatumwa izvi. Zera renyu muchindiigira ka $10 saka. Hongu amai. Kuzoroora mwana musikana. Hongu amai. Makajaidzwa ndakukuratidzai kuti I come from Masvingo saka rinopisa ini. Hatina kumutenga mwana uyu. Garai pano. Ndoda kunyatsokuchikuratidzai kuti pano panoti ini. Mukuzvinzwa baba? Asi baba avapo. Baba kuita sei kwacho? Avapo baba. Kuita sei kwako baba? Ndozvamauyira neka $10 kenyu. Yakawandisa manje. Mari yakawandisa. Garai ipapo. Ukapa mwana mwana anodhakwa mari yakawandisa. Size ho mukutonyera baba. Dai baba ndavaona varipo. Vakadai pazvipo zvese. Imi baba ndati zvona mari anamanivigira panapa. Imi. Mwana ndakazvara. Ini ndakakuda. Toda kuti tiende kubhinga kwedu. Kuchitekete yaZimuchembo ndokumusha kwedu. Ndikupi kwakuChimuchembo? KwaZimuchembo tadarika pasenta paGokwe. Ndikupi kuGokwe uko? Eh, kumavirira uko kuchitekete. Tikasvika pachitekete todarika toenda kwaZimuchembo. Saka kwaZimuchembo ndokwedu mai ndokumusha kwedu. Ndokwandogara. Kupi ikoko? KuZimuchembo ikoko? KuZimuchembo. Kune vanhu, vanhu variko kwose nehama nehama dziriko kwose musambochi henyu. Kunana Bhinga kwenyu kune mushonga uko Chimuchembo uko kuti unogadzirwa kunge ameno uko. Aiwa ndokwakanakazve. Ah, Kune vanhu, kune vanhu hakuna mishonga isiko, mishonga iriko kwose kwose. Ndikutoti mutondudza nyaya ine musoro ini. Munenge musingavingiwo zvemishonga asi Dai munenge- mama ataura kuti ndoda kunotora jira rangu nehari yamakapa kachongo kwezvino ari kudanana nemukadzi wake ndichiri achibhilivhisana kutozvitaura zvinhu zvangu. izvozvo kusure kwaizvozvo. Ndikutozifungawo kuti haa zvinhu zvangu zviri kuno. Saka uko kune gitari rangu futi ikoko. Kuna Endai Kachongwa. mune munotora Nemachira. ngaagare nezvinhu zvake. Eh, right. Zvino jira rangu riri koko ezvino anenge achingobhilivhisa nemukadzi wake mubhilivhisa jira siri rake. Ah, totoinza kwaSimuchembo Aiwa. chete. Imi Ah, bvumai. kubhinga handiendeni. Imi bvumai. Kumishonga ikoko. Handii takatodanana. Makandirambidza zvokuti ndipinde mubhawa ndikateerera. Ezvo chiteerere zvandiri kuda. Ah, paka nyaya iripo ka ndeyekuti mudiwa ka totoita zvechokwadi chokwadi chaizvo chaizvo Aiwa baba. toda zokuwanana Aiwa. Hatisi kufudza mombe hatisi kufudza mbudzi apa tiri Eh, eh. kufudza rudo Ini Pamwe chete ndakateerera nokuvaka. zvamakataura. Right. Handichapinda mubhawa. Asi pahwawa handiregere. Ah, pamasikadhi kwanigirikini kwasauro kandiregere kunomwa. Ah, Ah, pahwawa. manje mukasada kuregera wawa Ah. zvatinenge taronga ndezvipi Hwawa totomwa ungoregerwa. tose wawa ini ndomwa wawa imomwa wawa Eh. achatibikira ndiani kumusha kwacho Atobika. Atobika. hatina Kubhinga house girl handiende. Ah, kubhinga handiende. aiwa Ah, Eh, tiyanda kuinga kulindiswe kumunzi kulindiswe Aiwa. kubhinga Mm-mm. kuchitekete bwaya chitekete Mm-mm. simuchembo aiwa. Eh. Handiende ikoko ini. uyu kachongwe uku ane zvinhu zvako ini handini ane zvinhu zvangu zvese zviriko Eh, gitari rangu riri chitendai ikoko kuna kachongwe motonotora zvinhu zvangu zviri koko hari yangu negumbeze uko. asi modana nakachongwe Handisi kudana nakachongwe. sei madaro Ndikuda kagumbeze rangu. ko hamuchandidi Ndokudai. Eh, kazi kundida kwacho kazi zvinenge zvichireva kuti uri kuda kuenda Ini Toenda tose. ndakateerera right kuti ndisapinda mubhawa. Handichapinda mumabhawa. alright Saka chiteererewo kagumbeze rangu nehari iri ikoko Right. kwakachongo. Saka nyaya iripo ka Ndo zvandisingadi ari kunonoka mukadzi uyu kuuya. Ari kundinonokera zvisingaiti nditori pashiki chaizvo chaizvo. Nditori pahasha chaiko chaiko. Zvotodai ndanditori mota chaiyo kana gonyeti ka handaimutsika murodhi chaimo chaimo. Ah, nemota. Ya, iwe mukadzi iwe wakazviona kupi zvese zvawaitaura zvese zvawanga uchita zvaunofamba uchitaura iwe ndambosvika kumba kwako here ini? Zvipi ko Sai uchitaura zvekwausina kuswera iwe. Zvipi Ndati sai uchitaura zvekwaunonge usina kuswera. Ye mwana nyakaroorwa naforomani, ye mabhazi, ye makombi, ye majagwa. Chii chakadaro iwe? Ndakambokudza kuti mwana wenyu aroorwa naforomani. Usaka Kana kuramba ndakangoti zvinhu ari kudanana zvaunoziva here iwe? naForomani. Ye, unombondiziva mushe mushe dzangu Ini scope dzangu ndakangoti ari dzangu kudanana dzinoruza here naForomani. iwe? Ndakamboti mwana wenyu Ndati agara unozviziva kuti naForomani. dzangu dzinoruza here scope dzangu iwe? Ah, Ye? dzichiruzira inini manje. Ndakambouya kumba kwako kuzokubvunza ini. Dzichiruzira inini manje. Ndakambouya kumba kwako here ndikakubvunza iwe? Imi Ye? maidziteerere nyaya dzacho. Ndo iwe mukadzi weka Ndozvinoita kuda usada kudya, kundijairira ndozvinoita handitodi kuwanza varume kujairirwa vakawanda. handidi kujairirwa ka Ndozvazvinoita. wakundakutamba ndinokubata bata zviso Ehede, ndati ukada kutamba ndinokudhinda dhinda pano Imi kuda muchida basa kuteerera rekundinyepera he mwana unyazoenda kuna foromani he Imi mwana unya andamboti aende, iyezvo imi mwana ndimati wakoroorwa ndakamuendesa ko. nakachongwe kanotohuka sina kana chinhu kanotohwanda neseri kwebhuku Ko hasi nepeji munhu here? kutohwandawo Haasi nepeji munhu. ha iwe haasi munhu uva kuti Ah, asina munhu chainacho ka, murume murume ane kwenyu mari here munongoda ane zvinhu mari zvine mari ane chete. mari Eh, Mari ndopedza idzo nekuda mari dzinourayisa iwe Sawira. mukadzi weka iwe Dzinourayisa mukadzi weka mari dziya. ndozvandisingadi usada kutondigumbura Ah, zvinzwa kana dai ausada musanondigumbura. kutondigumbura nditodi Kana dai zvekutonetsana newe musanondigumburawo. kuita basa rekuuya kuzoreva makuhwa kuti umuke Ndareva usanisei makuhwa. kuda kuyazonditorera arume vangu uko Handozvidii uchizotaura ndine makuhwa wangu asina murume. nebasa rese ye Ndovadii mwana varume nyakawanikwa vanhu. naforomani chii chakadaro Ah, imi makuhwa imi ndimi nemakuhwa. imi Woti mukadzi chifambi woti nemakuhwa makuhwa. sereka Ini ndine pamba yangu imi imi hamusi wakatora kuti pamwe. murume wemunhu apa Ah, imi hamuna hamusi wako kuda nevarume here munhu musina hamuna kutukwa Ah. nemukadzi wake apa. akwa kure kudhinda ini ukadata zvekutamba neni Munorova panapa mwana wenyu kwete ini. Yaita here mudhara paipi? Ya, yaita goko napa. Oh, Eh. alright. Ah, kana yaita ko iyo iri kubva apo ichinda apa. Iri kukona iyi. Ndopa inobudira ipapo. Alright. Ah, saka kana yaita chiburuka iyi. Eh. Ah, ndinoona mai ndinda yao yakuti wanzisira basa renyaya yeloni yake takuitiswa zvinhu. Murume wangu ari kupi? Murume wenyu Eh, pano eh, handi panowanikwa here? Hatizivi kwaenda Ndopanoshanda basa rake. hatizivi kwaendesa. Handi panapa ndopabasa pake here panapa? Hatisi kuziva abuda amene utaenda kuti Hamuti abuda. hamuti hamuzivi ka imi muri munoshanda naye. Ah, imi maiguru imi makuda kutotijairira manje. Imi musada ndindira kumberesa mhino mazuva. Ah, kuita seiko kwacho? Ah, Ndikukubvunzai zvimune zvakanaka. Singadi kubvisa vanhu pana Mwari. isu hatizivi kwaenda murume wenyu, murume wenyu abuda. Hamuti Murume wenyu abuda hamuzivi. panapa. Taura zvakanaka maiguru. Hamuti handidi Musapopote. zvekuudzigwa Isu zvisina tiri basa. pabasa pano. Handitodi zvekuudzigwa. Kwepo panzvimbo Ndikukubvunzai panosvikawa zvakanaka. saizvozvo here? Ukaona Unosvika murume pavanhu saizvozvo. achibvisira hedi, Kuda sei? irrespect. Tichikubvunzai Vaiti zvinhu zvakanaka tokuremekedzai. mune zvine Mwari. Tarisa Ah, vabvisa makuda hedi. kutijairira manje maiguru imi, Vakubvisira makuda hedi kutijairira. kuti uremekedzai. Kutoda kugoka. Totopinda. Ipa muri kutisisa basa redu, makuda kutijairira manje. Ndine basa renyu ndiri kubvunza ndiri Togara kubvunza nemurume murume wenyu wangu. muhomwe isu. Andi munoshanda naye. Ah, kushanda naye ndokugara naye pari. Dzikamire mazviwa. Aiwa, aiwa, aiwa. Muri kutodisturba pabasa maiguru. Muri kutodisturba pabasa. Kutisisa basa redu ratiri kuita panapa. Vanouya so manje manje so vakuru vedu so vacha Ine mukuru wenyu. Ine handina ine mukuru wenyu kana kuti kwa iye mukuru. Pamwe munoziva Ende mutsvaga munhu wenyu kunze uko, budai muno ende mutsvaga uko. Handibudi Ine munovatarisa uko pamwe vaenda uko. Toziva vamene muchiitirana isu. Inde mutsvagana kunze uko isu tiite basa redu apa. Mungatinetsa isu tiri pabasa. Sewako chimudhara chidiki ufanira kugara wakawanyarara zvako kudhara. Akakwana here mukadzi? Toenda kumba kwedu. Ah, akakwana here mukadzi? Vapindure. Enda unotsvagana nemurume wako kunze uko. Ngavaende. Aiwa ho, munoda kuti disturb tiri kuita panapa. Ah, Get away dzawo. Ah, munoda kuti kanganisa basa redu panapa. Aiwa. Ah, manje zvineno kwazvichasvika nakachongo wache. Ah, kachongwe kana. Ah, aiwa, asi apa ah, apa mapedzera. Ah, mapedzera. Unoda disturb disturb tiri tichiita panapa. Kusei ndapinda zvakanaka ndikuyazotora mota yangu ndikutoona kuti apa pararohwa nesimbi apa simbi yarohwa asi ifanira kuiti excavator or grater zvinhu two hapana operator ataura kana ambonditsvaga kana kuti chii kuti kana ripoti haina mbosvika kuti pane gedhi rarohwa nemushini pawapinda. Ko nhai Foromani, Amai, ndimbobvunzawo. bvunzai amai. Ini ndiri kuendesa vana kuchikoro. Ichokwadi. Vabereki vazhinji vari kuendesa vana kuzvikoro Ichokwadi. kuti kana vachinge vapasa zvikoro zvavo Ndizvozvo chaizvo. vouyawo vozotsvakawo basa kuitira ravo ramangwana kuti ringe rine rujeko handiti. Ndizvozvo. Imi maakutora vana vaya nevashandi venyu vaya makutora muchiabhusa vana vedu kuno muchivatora muchipima vana vachona ivavo. Isusu tiri kuti tiri kudzidzisa vana zvinorevei izvozvo? Amai, muri kutaura kuti vashandi vepakambani apa Ipapa muri kupinda here vasikana mukati umu? Musashamisike nezvinhu zvamunoziva Foromani. Kachongwe chai chaiye mushandi wenyu pano akauya kuzotora mwana wangu ini. Akatora mwana wangu akatoenda naye Kachongwe Kachongwe. ndiye kauya apedza kupinda basa vamwe vapo uyu. Handisati ndamboona achifambawo nemusikana Izvozvo mumwe zvekuzopedzisira kana kubasa zvekuzopinda basa ini handizvizive. handichazvizivi. Kubasa tadambudziko. Muofisi medu umu mune makombiyuta Anoita sei? anoona mukufamba nekupinda kwevanhu. Tichaita mangwana list down. Rekuita sei list down Shuwa racho? mukupinda vanhu here kana kuti mashoko ari kungouya kubva kunze? Samurora hamuzvizivi here imi Foromani zviri kuitika mukati menyu? Inini zvingandinzvenge nekuti asi dai maona pakati pavakomana maona mumwe chete wokubvunza futi nekuti vakomana vataura nyaya dzavo Ndiswere imi ndichibvunza munyaya zvinhu dzavo zvandiri handimo. kuona here Foromani? Ndiswere ndichibvunza zvinhu zvandiri kuziva. Aiwa, nyaya iyi yakanaka chose zvekuti kana kutobvunzawo amai kumba vanoshamisika nenyaya iyoyo kuti Izvo handichaswere ndichizvibvunza. nekuti iyi nyaya iyi kwandiri itsva amai iyi. Ini handichaswere ndichibvunza zvinhu zvisina basa rese. Ini ndiri kuziva kuti Kachongwe akatora mwana wangu zvichikonzereswa pano pabasa pano. Imi Foromani chamuri kuforoma Amai- ndiri kutoziva kuti handisi kutoziva kuti chii chiri chamuri kumboshanda pano Amai, pabasa. nyaya iyi yakanaka. Eh. Isusu tinoforoma zvebasa redu zvekutarisawo vana venyu kupinda kwavo mune chika zvinogadzirwa nesecurity pagedhi panapa. Ah, Asi kunge zvesecurity vakapinda zvazvimwe umo zvinyaya izvi. ndisipoka, aiwa nyaya mandipa yasvika asi ndotora maprocedure. Maprocedure ekuita sei? Kuda kudhilita hunhu hwenyu mumakombiyuta kuti ndisazive kuti zvinhu zvese zviri kufamba sei, kuitira kuti kumusoro uko kusazive kuti zvinhu zviri kufamba sei. Amai, chero mungaite umbavha mungaite chii, makombiyuta ndo uchapupu hwedu. Kubva kambani Handitombodhili ichitanga, nezvemakombiyuta. zuva rimwe nerimwe kalenda rimwe nerimwe inoita kuti zvakati zvakadai zvakati zvakadai vakapinda Kati muri kutora njere basa dzangu nevakabuda sedzakapusa. basa zvinenge zvichibuda Muri zvese. kutora sedzakapusa here idzi? Aiwa amai, handikupei mhosva inini handina kubva mhosva nekuti Maiwe, handina kwandisingazive kumusoro kukuonai kwese kana zuva rimwe ndinotokuziva chete ini. muchipinda muofisi ichokwadi nhasi ndotanga tokuonai muchibvunza nyaya iyoyi. Mukuda Izvi ndezvanhasi. kutondingwarira kutondimhanyira kumusoro baba imi. Moda kutondiita munhu akapusa baba imi. Kutondiita munhu akapusa anogeza achivhara kumeso kudai so. Manje muchandiona. Ndiri kuda kutokuindirai kuDDF. Ndikatokutadzirai nekuDDF chaiyo kumunicipality chiri kuuya pano. Muchandiona zvenyu. Ah, muchandiona. Amai, nyaya yenyu Hamunoita yakanaka. zvekutamba neni Nyaya yenyu panapa. yakanaka amai, hamukwanisi kuimiririra nekuti chinonzi Inini nyaya manje. humbowo kana kuti uchapupu zvamaona moti amai ndakatora kamera vana vachifamba zvichokwadi vangu vari mukati umu asi pachi zvangu inini ka semunhu mukuru ndichaferefetawo kwakomanawo mangwana kana ndaona imimi ka chidzikamai nekuti inini ka ndipei basa racho asi makamhanya kundinyima basa ka ndinokusiyayo munoenda mberi. Musada Chindipai basa kundimhanyira imi. kuseni ka ndochedza mumwe nemumwe muofisi kangaidze ndowagona umbowo pavanhu ivavo then kubva ipapo tochienda kumberi. Imi ndimuda kutondimhanyira manje. Ndimuda kutondimhanyira imimi. Manje inini muchandiona. Ndoda kutokuudzai kuti nyaya dzenyu dzamunoita pano pabasa idzi ka hamutogoni kudzimiririra. Nyaya dzenyu Ndoda dzakanaka mai. kutokuudzai Kana chokwadi. mati indamhanya pamberi penyuka ini chadzoka zvishoma mangwana ndofamba chienda kumeeting yangu imimi muchadimirira. Kuda Kufamba kunyepera kwangu kusvika kurizina ndidzoke. panapa imi baba imi. Ndati mangwana ka ndigone kuenzanisa vana vangu ndichinzwa kuti zvaka kuti ava vana pabasa pane mutemo kumba kune mutemo saka ndichibvunza vana vangu kuti zviri kufamba sei kana ndabata umbowo ka ime muri amai ini ndiri mubereki imi muri mubereki tichazvienzanisa asi makamhanya kuDDF mamhanya kumunicipality mamhanya Kwese ndiri kumachechi kutoenda. hakuna chinobva ikoko nekuti kambani ndeiyi inini ndini ndine umbowo nekuti tine makamera anotora makombiyuta kuti ngopinda pagedhi iri kwatone Apa munohoresa vashandi venyu ka 10 dollars checho ndokanouya kuzodaidzira mwana wangu ini andakabereka inini. Eh? Imbwa chaiyo amai, chaiyo inini ka- imbwa inoita handirizini. 3000 dollars kana ndichiitengesa ini yakasvika apa imbwa mondiudza kuti pakambani penyu panouya 10 dollars yekuti tsvakirai kuno. Eh? Amai, muri kuona foni yandakabata iyi inenge ichirekodha kuti mangwana mauzobvunzwa kuDDF kwacho nechidenda kuzozvimirira apa. Saka inini dai makangwara ndipei basa mangwana ndotsvaga vabereki wakachonge totaura navo toenzanisa nyaya yedu. Kana ndaona kuti idi ishokwadi, nyaya iyi kwandiri ichatosvikawo ndokuti makorokoto kana nyaya iyi yasvika tifambise zvakanaka. Asi Munofambisa makachimbidza zvakanaka here imi? kumedza mazina achida kutsengaya inova dambudziko zvakwadi kwamuri. Kachongo kundigira 10 dollars inini 10 dollars chaiyo chaiyo. I come from Zaka rinopisa. I want to show you this time kuti 10 dollars yenyu yamakandipa ichi hachisi chinhu. Ndiri kutoda 3000 dollars, tsvakirai kuno kwete zvenyu zvamunotaura kuti kwanzi haichajiwi. Ini ndinotochaja 3000 nokuti ndakazvara ndega mwana wangu, hapana akandizvarira mwana wangu. Amai, ndazvinzwa. Iyi nyaya yevabereki wake. Vabereki kuita sei? Zvekambani chete ka Ha. zvotangira mukati umu. Ini yangu ndiri kutoida. Iyi ndeyekunze Mwana iyi. ndakazvara ndega. Handina kupiwa nemunhu. Ah, zvakanaka amai, tionana mangwana maenda kuDDF kwenyu. Inini wandakazvara mudumbu. Aiwa amai, endai kukanzuru kumunicipality kwenyu tozoona mangwana, asi isi panapa tine mutemo. Kana nesi iri kutopinza. Iyi kambani yemutemo. Kune vanoti mukufuga ujirani. Eh? Mukuona makapfeka majombo wa. Eh? Ah, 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 aiwa mani, iwe fuga rako. Ngatifugei jira Nei. tese. Nei. Apa mukuona makapfeka bhutsu, makapfeka worksuit, chii ichocho? Uri kutonhora. Mweya wasvina here kana kuti chii? Uri kutonhora. Ngatifugei tese jira. Iwe usandifugidza jira mani, ndinofuga jira nevanhukadzi ini. Ha? Anyway. Saka ndakavingei pano pangani? Vata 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 wakavata iwewe. Kuti undicolonize. Andizovati, ima musi kuda kufuga jira neni. Chii chakadaro ichochi? Kana ndisingatomanikidzwe here? Mweya wengozi here kana kuti chii? Imi baba muda kundijairira mushuwa. Mundikwanire. Ngatichivata kana iwewe mama. Fugai jira. Male. Fugai jira tivati. Ngatifugei. Ndopandozovata ndakavata ipapo. Chivata ndokufuridza. Fugai jira. Ndimboda izvo nane basa iri. Ndakambodzi jira. Ngativate. Ah, ndozvandisingadi mani izvozvo. Chamani. Vata. Aya iri. Ndandiurayira mujira uita mafaniza auri kuita yayo. Uri benzi remurume. Futsai vata. Ndavata. Inda kunovata kubasa. Ndakavingei pano pamba. Ndakunovata kubasa kana zvidaro. Ndakuinda kumba kwedu. Ndidaro ndakunovata kubasa manje. Ndakupinda kumba kwedu. Handigari. Unotemwa nendemo. Handigari nemurume asingadi kufuga jira one neni. Chii chakadaro icho ndinongoti. Ndongo dzatonovata kubasa idzodzisi. Chivata iwewe. Nei. Ina ndivati muri kuramba kubata neni pano pamba. Ndivati newe. Ai, Uri imbwa yemunhu. Zvaramba iwe. Ndakavingei saka. Muri kuramba kubata neni. Ngativate. Munondovata takagara tese. Nandini zvokuvata ndichipinda. Ndochemera vanhu izvozvi vanhu vakatohwa kundiita munhu. Ngativatei tese. Muri kuramba kubata tese neni. Chii ichocho? Ngativatei. Fugai jira, ngatifugei jira. Ha, usandiguma. Ndichandoramba kugumiwa newe chete. Uri benzerewa. Ndikuramba kugumiwa newe. Ngativatei. Haa, usandiguma. Ndiri kuramba kugumiwa nemukadzi. Chete. Kuramba kuguma wakaita sei usingadi kuguma? Saka ndakavinge yangu pano pamba. Saka ndiri ndakumba kwedu. Ndoudza hangu vatete zviri kuitika pano pamba. Kuti mwana wenyu ari kuramba kubata neni. Ndakutoinda ndakuda Ko ndanovata panze here? Ngatichirara tese kudai. Apa mukuramba kufuga jira. Mitemo yako yawandisa. Wabva kuda urara nendati ndatirara. Wauda kufuga nenjira. Ndakutenda kuti edza chaiko ndikutoenda kwavatete kunovaudza kuti vari kuramba kuvata neni mujira hwani vachifuka vega. Ndakutoenda. Wopiwe. Ndakutoenda. Ndikuvaudza vakutsiure zvauri kuita zvekuti hazviitwi nemunhu akakwana izvozvo. Ndakutoenda. Ndakutoenda. Ndakutokurumidza kuedze ndini. Kuti kuramba kufuga jira neni. Zvokuti ukuramba kubatiwa. Ah, ibenzi. Ndikungoimagina kuti wainzi aya. Aya, ndakuite Ndokangoita kunge munhu. Iwe ndowakuda kuita semunhu asina kukwana. Iwe Unofuka jira rimwe chete nemunhurume. Kozveba Kumusha ndaitorara nasisi vangu machira tirara mujira one. Saka ukuramba uchiita uri kuramba mujira wani. Iwe sisi vangu kandina ropa newe kai. Zvebasa reizvozvo. Ndo ini ndiri sisi vako here ndina ukama newe. Handina. Eh, saka ndorora nemunhu asina kukama nemujira one. Saka ndikaita zvekuvata takaita social distance hamundikwanire. Ngativate kumbidzi vate. Vate wakaisa musoro kugwisa vanhu. Ngativatei. Handidi kuvata nebenzi pano. Vate ngativatei. Iwe uchanditonga tonga iwe. Leza tata leza leza wangu leza tata mane nkasike kujulu leza tata. Mwapona binda. Ndachidiki. Eh, Mamuka sei mwana? Aiwa, tamuka mama. Tamuka pasi pabasa. Aiwa, basa pari. Naika. Eh, icho. Aiwa tine urombo mazuva kuti pane vemishina wakuita wakudzoka kubva kubasa vakarova chigedhi. Saka zvakarova gedhi manje ka tazoona kuti nezuro mai kuti ndiende nemota kumba hazviite. Saka vanhu vanoziva kuti kana mota iripo bhosi varipo. Saka ndakasiya mota tikaenda komana michira repapi. Ndakatoasira 8 mm yangu nezuro pistol varara vachengetedza panapa. Ndikachiti inini chichifonera mudhara wechidiki kuti nhasi hazvisinei kuchechi zvenyu mungakundika kuenda moswera makachengeta masikati. Kambani iya pamutemo iuye ichengetedze motanga matoita maprocedure matoita zvekutange mavabhuka. Aishuwa. Saka tazoti sisu tokwanisa kuchengeta musha wedu tega Icho. takavamirira kuti musi wemande imi mucharovha kubasa. Iwo wachatanga uchipiri asi apa pagadzirwe nokasika apa. Eh ndo nyaya iripo. Ko ndiudzei kana zviri kuitika pano apa. Eh, zviri kuitika ndezvekuti ndafonerwa ikuchiseni seni kuseni seni izuva rakaita nazvo ape ndafonerwa kuti ete ngumusevenzi ndiro uyandikana po ndazoti ndazobuzigwa mwana kazi po uku kusamba kumeso po ndavuka po ndachijana ndazama kuchijana bi ibhasikoro yangu yaliponjeni ndari kuza mukuba bi akakumukanda pijana Kuti zvikasike kuti zvikasike kusvika kubasa ndizvo. eh sure bapo Iye watogona handiti ka kuti wauya nenguva dzekuti ukafi ava vachienda usaburi pano. ni sure ndeni Saka nezuro ndinyaya yakamba kuti indishushe nezuro. ni sure ndeni Ndakuvhara apa kuti ndiende kumba. ni sure Pakasvika amai. oho Vaye amai vaye. okay Vaita zvemusika vaye. oveita Vakasvika vakapopota pano. oho Imimi wanangu imimi ndokuzivai. Asi mune tsika dzamuri kuita. alright Ndiudze chii chiri kuitika pakati pako iwewe mudhara wechidiki nakachongwe. Ndimo vanhu tiwa ndikufungidzira uyu mukomana haana problem nayo. Chii chiri kuitika apa? Amai vaya kupopota nhau yemwana wavo. oyo kachongwe wakaenda namusimbi ano akambani putireti wakaenda namusimbi vakaenda namusimbi mpoto apegwa imari yakuti turye iranji po kachongwe wakabweza idhora wapa Ko musimbi sei usina kunitaura kuti akabudisa dhora pane zvaiti? me ndakayowa kuti ndirakuisigwa murimo Saka uyu aitopinda here mukati umusikana kana kuti zvaiperera panapa? zvaiperera pano pagedhi ipapa mukati wakari kuyowa kuti anjire mukati wakari kuyowa kuti valamuma Zvino Eh, urabona abantu. semunhu ka anozikanwa munhu anoremekedzwa ndakuinvolva munyaya dzenyu idzi. Munyaya dzenyu idzi handimo. Alright. Asi hakuna kana akambosvika kuti ah pane zvaakuitika. Takati kudii muchitanga basa? Takati nyaya yevasikana pano imi mukushandira mhuri yenyu adzimai ndowaziva. Inkani yabasimbi Eh, inkani eh, yabasimbi Ichokwadi. inkani yabasimbi Saka chii chaakuzoitika ichi? mwenzi umwe wakaenda namusimbi sekatula mulimo mpo vakaenda namusimbi vaulirana mabhizo vakaulirana mabhizo Mabhisho, mabhisiketsi. ehe Eh, vakatamikizira mali mpo vaulirana mabhizo semunyazi kakona seteni setiyanda musimbi pegu kachongo Ko sei usina kuudzawo chero uyu musikana wekandini kuti pane zviri kuitika? Uyu anonitaura nyaya dzese. okay Umbavha unoitika pano kachira pano anonitaurira. Sei musina kumutaurira imimi? ise twakaiwa kuti tulagwisigwa mulimo twamba Ah, Twakauya kuti that's too twagwisigwa- bad. Maitiro enyu ayo. Wapone. Itai mamunhu mukuru. Ah, sure. Mudhara wechidiki isi tachete asi imi mamunhu mukuru pane zvamuri. Ndizvozvo ndezvo. Saka koshesai basa redu Mhm. netsika neunhu newakatikomberedza. Ini handisi kumubvunza kachongwe. Imimi ndimi amira samukoma. Muchataurirana. Asi kana nyaya ikasvika zvakanaka, ndichamuitawo makorokoto. Mwana wangu ka, mwana ari pamba. Iwo zwa mali Pabasa, panya, iwo zwa pamusha. mali. Mukakuigwiske mali, mukakuigwiske mali kuti makorokota akona kaya. Ndizvozvo. Mukamupe mali ka. Aiwa. Kuti zvinhu zvive Ah, zvakanaka. Saka chikafu ka chaya mozodya chikafu. Oh. Asi pano Oh. musabve. Alright. Asvika achida zvebasa, sande hatishande. Handiti ka. Munozviziva mutemo Ah, webasa. mwachita muri mubafoni. Eh, ende kuno vanhu vanenge Twarumba kapatiro bafoni. ndakutopinda kuti ndiende Ah, shuwa tiri kutereka kaponi. ndiende kuchechi. Ah, twarumba kapatiro. Eh, iri Muende kaponi. iri gedhi iri harisi kundifadza. Oh. So, oh. Oh. So, oh. Ah, yakadziya mota, imota ndiyo yakadziya. Aiwa. Iwo maoperators ka. Teri kagonkwa akaleba peteri kagonkwa acho ni pe. Vaite basa rakanaka. Eh, eh, ni mota yakadziya. Ndizvozvo. Eh, ni mota Ini kana yamagwa. ndabuda nemota ka, Eh. mangovhara gedhi. All right. Eh, eh. Ayi Zvakanaka twakwa. mwanangu. Ah, twarumba ndeni. Twarumba kapatiro.